iyo wenda kudare kutorerwa mombe mai ava vachitaura vamwe vandasiya ipapo apure vanoizi vanhu vandikutaura vanhu vapure amabwe havasi naedmo maposi anogarawo kumagadheni. Saka nyaya iyoyo inyaya yaitaurika pamagadheni, haisi nyaya yekuti asiwo vasati vateiwa zvavo vasati zvokuti inini pandatanga kuzvinzwa kuti pane murume andakuti saka tazozwa kuti munhu yaitaurwa kana mai ndinyangani muchidananira nechiinawo imune murume wenyu nyange munhu akaita 10 years achikunyenga iwe mukadzi womunhu unomudira kuti abvira kare achindinyenga ana uyu uri kunyepa nokuti pandi kutaura kuti itrap ndokokuti ndagara tatiri wakidzani pamba pangu inzira yawo iye nemurume chisiwanhu vanouchidzana zvairi trepi vanhu vanoshanda zvekurikicharikisha asati abvunza kuti makadire mukadzi wangu anoka ndakati indawa muri kuzvichicho chorukuita uyu ndopakabva apinda murume ndopakabva apinda mumba mainini wakati garai pasi mutaurirana mutaurirana saka garai pasi mutaurirana ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody ndiendeseiwo kuna gonyete namaki nyaya papasituopu inini ndakanga ndiri kubasa ngati ndakaona kusanyatsa kufamba zvakanaka kwomudzimai wangu ndobva ndaenda kubasa ndakasiya ndaseta foni yangu kurekodha mushure mekunge ndaona nhamba dzamapfupfu mufoni madzimai vangu ndaseta foni iya ndobva ndaenda kubasa ndobva ndanozodzoka vakandifonera vachindibvunza kuti muri kudzoka rini ndikati ndinodzoka after 3 days saka musi wavakandifonera mangwana acho ndobva ndadzoka ndichisvika ndakanowana vamapfupfu vari mumba mangu nemudzimai wangu yes mambo chinoitika ndechekuti ini handinyatsozva kuti vaidye nekuti inini ndakatongosvika ndichinoka ndobva harina kuvhurwa ndobva ndanoka kechipiri ndobva harina kuvhurwa ndobva ndakutokuva vadhoo kuda kupinda mumba ndobva vakazovhura dhoo vachivhura dhoo ndakabva ndaona mudzimai wangu amira amapfupfu vanga vachizama kutsvaka tokuhwanda ndobva vatozomira vaona kuti ndatopinda. Okay, saka wakabata redhi idzi ka vari mumba nemukadzi wako vane ukama here? Havana. Vane kusawira here? Hapana. Iyo mba mupenya here? vavakidzani here vanhu ava? Hongu tinotenda. Zviri kubvunzwa nasekretari wangu inoti mune ukama here kutanga kupinda mumba kwababa avo ndokwekutanga here kupinda mumba menyu muupenyu mukugarisana kwamakaita? Hongu. Komumba mevanhu maitsvagei nhai vakuru? Kana mainge musati makambopinda mumba mavo ivo baba vachona varipo sevavakidzani musi uyu makanga muri mumba mavo zvafamba sei? pamusoro dare dzvene ramambo esi nevateereri wese shoko rokuti kutanga kusvika pamba pake kana kuti kupinda mamwe nderenhema inhema
pamba pake muvakidzana wangu tinotyidzana tinokumbidzana hazvisi zvitsva ukama hwari kuramba vana vangu havamuti urayai vanoti baba vana vake havandidaidziri kuti yenyangani kana kuti mabvu vanoti baba mukadzi wake uyu ndimamoyo wangu uyo ndimamoyo uri baba mukuru zvekuti takangosununguka ndopindura shoko ramabvunzo achangamira rokuti kutanga kupinda mumba make kwete nokuti imwe nguva iyeyu nditoenda ndakaisa foni yangu ndaisa foni baba ke iye ndiye akatambira foni yangu achichaisa foni pachaja yake imwe nguva yazveyakare ipapa vaijagada kuti madomasi nemango madzimai ake 2 asarama wacho akaenda zvavo nomwe wacho unofunga maiguru wako ivaichapa ndamukumbira achiti achamwane ndine dzimbo dzandikuda chichi ndasvika pamba ipo paya akanditi isirwai mufoni namainini wenyu kutokura vaivava ndakangozvitora kuti muvakidzani kaplus atifani kuwaka ukama hwakaipa inini ndozvondongopindura ndopanaka pemabvunza ndopendapindura kuti aiwa hatisi nyema dzekuti hatidi uri kuona magariro atakaita muno vavakidzani vanotombowana nguva yekuti ndiri kumba kwavanhingi tiri muimba yekutandarira ndo zvandiri kubvunza kuti mune imwe nguva here yamakambowana muupenyu mukugarisana kwamakaita yekuti maifambidzana motombosvika kutonzi pindai muno mumba mopinda mogara mumba macho imomo muchitandara zvisidei kuti muri kuita nezvei mumba umuchangamira mudhaini inzwaika ina handisi kuti mubira kuti pindurai mubvunzo wandiri kubvunza. It's a simple and straightforward question. Hongu changamira imi vaurayai ndizvo havakunyenga handina kana zuva rimwe chete randakambofa ndakavati pindai vakatosvika pamba ndaenda navo pane muti wemukondo kuri pamba pangu wemuvhuri ndoba tinoenda tonogara ipapo. Asi vaiuya here pamba penyu semuvakidzani muchigara muchiita namukoma ani zvokusvika pamba vaisvika zvavo sevanhu vakagarisana tichikokudzana. Sei makazofunga kuti vanyenga mukadzi wenyu? Mambo pane inzwai vanhu munodhwa kuti mukabvunzwa munoda musaite nyaya dzekutsvaga zvimwe zvinhu kuvamwe vanhu kana muchitaura zvekukakama ndichikubvunzai zvinhu zviri simple ndatini sei makazofunga kuti mukuru ava vanyenga mudzimai wenyu? Because nyango ndisati ndakamuona munhu ari mumba mangu muvakidzani wangu wandagara naye kwemakore wandisina kumbobvera ndakafungira kuti anyenga mukadzi wangu ndazomuona apinda mumba mangu zvandavawana vari mumba mangu vakavharirana here mumba macho? Vanga vakavharirana nguva dzanga dziri kumapast 11 dzeusiku. Imi mai muri kupi? Ndaitobva kubasa ndaitoshandira nechi mamai musatsikitsire pasi kaimi titaurirei makanyangana nababa vari kutaura here zvina zvandiri kunzwa makazorambana mune nguva yakareba zvakadii muchidanana navo? Muchidananira nechii navo? Imune murume wenyu? Nyange munhu akaita 10 years achikunyenga iwe mukadzi womunhu unomudira kuti abvira kare achindinyenga ndizvo? Mune makore mangani imi amai nemurume wenyu wamunaye? 8 years. Baba ava vari kuba vachingokunetsai chete? Ndobva mazofunga kuti ndakuvada tiudzei chokwadi chamunoudza dare pamusoro pavo. Ndo zvatiri kutaura.
munhu akabvuma munhu anenge akuhuriwa nemunhu. Ndozvatiri kutaura kuti taurai makasumudza chiso chenyu muchitaurira dare, kwete zvokutaura makagara makaita zvamakaita izvi. Andimapawana atidona todale nechihureka. Vaudzei ava kuti ndakadanana nemi muna September, tikatorana musi wakati pakati, tikarara tese, tikatorana pakati, zvese vataurirei muchiudza dare mafambisiro amamuchiita kudanana kwenyu musati mabatwa kwacho. Takuna kuti ndaka muri kuudzai isu, udzai ivo. Inzwai kai mamai, kwete ndo ndakatanga kusangana nawo. Udzai ivo, ndo ndakatanga kusangana nemi ndabva ukadoma. Paipapi pakadai. Kubva September. Izvo mukuzvinzwa Vanyangani. Wangu chakamira ndiri kuzinzwa. Vapindure. Mashoko uri kureva anga. Miko yawapa panapa wati kana ndareva nemamwari nafanoti. Ini ndikareva mwara unonditonga. Chakamira zvamabvunza. Nyaya iri apa ndeye kuronga. Kuronga. Chaivo. Ini hangu ndisandatsanangura kumbe ndakasununguka. Cherekana kudai kuti kune nganga kana kuficha unoti ndakarara nayo. Ndezvokuronga. Nokuti murume wacho paataura achiti ndakanga ndiri kubasa. Inzwai handisati ndada murume. Sorry. Mai ava vari kuti takanyengana tikadanana muna September. Ndobva rasvika zuva rimwe ramainge maakuda munhu. Zvokuti munhu kana anyenga munhu wake anenge akuda munhu. Ndobva mataurirana akati no ndiri kuenda ukadoma. Ndozvavari kutsanangura. Ndiri kuenda ukadoma. Handiti. Ndobva padini ndobva vaenda ukadoma. Hameno vakadzoka musi iwoyo here, hameno vakadzoka rini, ndobva vadzoka, ndobva vakuinfomai kuti ndadzoka ukadoma. Tozoonana mangwana pazuva racho iroro. Handiti. Ndobva vari kuti imimi hameno mataurira makazoita meibhiru yekuramba kuti mangwana kure. Handiti mako ndozvauri kutsanangura. Ndozvandikuda kuti muvapindurei ivo isitakateerera. Ana uri kunyepa. Nokuti pandiri kutaura kuti itrap ndopokuti ndagara tati wakidzani. Pamba pangu inzira yavo iye nemurume. Chisi vanhu vanodyidzana. Zvairi trap. Vanhu vanoshanda zvekurikicha. Ndo zvavapa simba rekuuya kuno kwavari kuicha kwacho ikoko kwaisiriseta fodya. Ndo kwakati kuna vanzika vanhu achitotaura kuti Nyangani toda kumusura mombe dzake nokuti Nyangani anodada nemukaka, anovhaira nemukaka. Izvi zvakataurika. Murume uyu, murume wacho asabata kuti ndakabata ndiri mumba make. Zvakatotaurika kumashure. Zvinhu zvawanga ukaronga nemurume. Saka ana uri kunyepa. Ndichitarisa zera rako. Uri mwana mudiki, auiti kuti ungazi uri ukaita kana uchivesti boni yangu kwete. Ndiri over 60 years. Iwe uri man 2000. Usaerevere dare raMwari nema. Nokuti usade muchinhu, musachiwe chene mombe dzangu. Vanyangani. Baba. Batsira idaro. Ana. Zvauri kutaura makuwa.
handina zuva randakazodai newe pauri kuti wakaenda ukadoma ukazoita sei handizvizive uye zvauri kuti chakazodai zvikadii handizvizive tisati nhau yekuchiva mombe haisiriyo yandikati ngatihurirwe mukadzi wangu nekuda kwokuti kana ahuriwa ndozoti vanhu vanga vachiva mombe dzangu nekuti aiwa hazvisirizvo zvatiri kutaura mukonei zvaari kukutaurirai dare rokubatsirei nekuona kuti zvamune muri kutaurirana vaviri noti tichasvika pamwe patichamubvunza wakarohwa kangani nababa avo wakauriwa kangani navo vakamira sei ko murume wenyu ari kupi pamaizowana mukana wokutopinda muchikomba mumba saka vanoshanda kugadzema imosara muchitora varume muchisamba kana voti muri kuchiva zvinhu zvavo vanhu moramba muvakidzani ari kunyengwa nemuvakidzani purposely mese makazivana kuti ava ndibaba anhinga ava ndimai nhinga tiite zvinhu zvakapusa kudaroka panofanira kuchengetera vamwe nhingi kana kuti umuvakidzianika haungasiye pamba pangu pachipinda mhandu iwe uchiona ndiwonotodzinga kana kumhanya kurwisana nemhandu zvino imototi baba vaenda kubasa moti zvaita zvadzona nyemba kutsvadza rungwa munyu dzokororai madezi ramuita amai avo ndati dzokororai zvamataura padare muchidedza amai avo ana uri kunyepa hatina kubvira tatara tese machitaura kangani izvozvo muchiti ana mataura kangani muchiti ana pamberi pedare kakawanda kureva kuti hamuchisina respect naye makapedza naye mukadzi akararwa naye zvapera ana chinorema pamberi muchitoti imimi twa 2000 totorere tumwe twa 2009 ndikatonidedza kuti George ndo zvatingaitai ndo zvatingaitai naizvozvo ndo zvinobva zvaratidza vanhu kana kuti dare kuti aiwa vanhu kana vatombodanana havana respect kune umwe havachkanane handiti mapawa iye maitodedzwa desita naye mwana ye ndazwa sori rikuperagere pakuti patapika kuyataura zita rake taura zita ramudau ndakaona asi kuti ndinoshandisa chi kana vari mainini mainini ava isi tisechiziva zita ravo vaudza kudaro ndisinovadana nezita kudaro handiti mapawa indoda kumbonzwa tsoro yekubatwa kwenyu yakamira sei zvavari kutaura imi muchipinda mumba kana kuti mapinda mumba tiri kubvumirana here kuti makanga muri mumba mavo chii chakaitika nekuti hamusi kupatsanangura ndo pano kununurai chii chakaitika handi makawanikwa murimo mumba makavharirana dhoo kwainaya ndinotenda changamira pandapinda kapinda mumba ndikotipindei mumba amai urayai wakabva aisa chihuri padhoo aisa chihuri padhoo hapana kungotora 5 minutes murume akabva anoka dhoo nekubva apinda akativhura dhoo inini pakaisa amai inini chihuri ndikati ko chii ndo chiichi ndokudii uyu akabva anoka achibva apinda paakapinda akangopinda amai nini vakati garai pasi mutaurirana
murume baba muningino wangu ndokugara pasi ini tikagara pasi zvikanzi kurana nemukadzi wangu ndikati ndikane mukadzi wako ndoba ndakamutaurira rangu ini ndinobva 60 years uyu mwana mudiki uye iwewe une proof here yekuti ndinodana nemukadzi wako kana kuti sezvozvizvi zvawapinda tiri muno kwacho nenguva yawapinda panapa yacho kana gorara tese ndichibvunza ona uchanditi ndodakabuza ndikachitiratidza ridzo ndaifungira mbatya kana chandakaitira mukadzi wako unditsanangurire haana chaakatsanangura kunyange chimwe chete inzwa ikava nyangano chikaranga chinobva changoti yakarohwa ichimhara kurohwa ichidodora kunonzi kudodora njiva munoiona painosvika pamuti haisvike ichimhara kudai inosvika yoti svikei pamuti paida kunomhara so inenge iri painenge iri so ichikururidza machemero ayo mamwe anoratidza kuti yakuda kudii kunomhara isati anogara pamuti yobva yarohwa nerekeni ichidonhera pai pasi kuti andakairova ichidodora ndozvamakaitwa nguva yawakasvika kuri kuma9 kweti kuma11 kwaakachireva kuma9 mumba memunhu musina murume muri 2 ameno ndakafona ndiamainini munin'ina wangu ndakafona ndichiziva kuti munin'ina wangu aripi ndaiziva kuti aripi zvekubasa izvi hazvizono ndaiziva kuti uripi ndakazobvunza ariko here iye akapinda mapinduro akaita ndokubva ndauya mira mudhara akapindura mapinduriro akaita muakidzana munin'ina wangu tinodyidzana inzwai zviri kudadare vanyangana 9 o'clock ndakanga ndichindada zvakare maizvida kumukadzi here kwete foni yenyu sei chinopinda pamukadzi wemunhu usiku wakadaro ichitadza kunopinda pafoni yemunin'ina wenyu kana maiziva kuti munin'ina wenyu ariko kumba kwake pamusoro yechangamere foni zvainoita yangu ndinayo foni panapa wangu mukadzi ane foni akafona kachichipa mwana ndiri zvendandichiita anodayira foni saka foni yakadayirwa ndeyebaba ndakashandisa namba dzababa sezvandinadzo asi wakazodayira ndopenda kubva uri kweri mai yakadayira ndamai maidei so kutanga makatorova mukaenda kumba ndozvavari kutaura amai avo wechi2 wacho iwoyo ndowamakati muchipinda mumba muchibatwa ndozvataura kana ndichinzwisisa matsananguriro anenge achiita munhu padaro ndo matsananguriro avari kuita mazvinzwisisa here kuti ndozvavangaitsanangura asi ndinokumbira kupindura ipo payamunotaura taura ndopandati inini ndakasununguka mainini handina kubvira ndavobata kana kurara nambuya hatidana kana zvibhira kuine vaprofiti kana chii kana kutorwa blood test ndinozvibvuma hangu nokuti handina musva blood test rekurara nemunhu apa kuzama kutsanangura zvinoita kuti imi munzwisise zvandikutaura isusu kunzwisisa tinonzwisisa matsananguriro amuri kuita mafambisiro amakazviita tonzwisisa zvekare matsananguriro ari kuita amai ava kana vari 8 years vakagara semuvakidzani wenyu handiti kana vainge vachichiva mombe kana vaichivei zvamambenge muchitsanangura zviya vangadai vakangodzichiva pafirst gore rekutanga ravauya kana kuti ramasangana mumusha but chinhu chandauda kubatsirai nacho ndechekuti kana muri vavakidzana musafungirane nekuitirana mweya wakashata vakukuudzai kurongerana mapiripiti
mapishi ekuti ndichakuwana. Ndambonzwa muchiti pane mashoko akanga achitaurika kureva kuti mashoko aya paaitaurwa imi makanga musipo. Bata aitaurwa achinzi ndicha. Ndiani aitaura mashoko ewayo? Mashoko aitaurika kuvanhu ndati ndiani? Kuna anonzi Magwe nemukadzi wake, Ure nemukadzi wake, Seyamwa muri kunyora here zviri pana anonzi mai Gudu na Chamurorwa Stan. Wakanzwa mashoko iwaya kumadi kuuya navo nhasi kuti vedu we nyaya iya yaitaurwa iya makambonge muchitaura iya nhasi uno yadudzira. Ndakasungiswa vanhu vaya vazadzisa muromo yamakauya muchitaura paya. Mauya navo here? Pane umwe chete here kana vaviri vamauya navo pano nhasi? Ari pedyo anouya zvaka. Ari pedyo kupi? Unoti ari panze ndofunga space iri kuti ari pano zvake. Ndo zvandiri kubvunza kuti Chamurorwa Stan. Ndakanamba dzacho kufanira kuti adi. Nokuti hatitenderi vanhu vanotopulana chihure kana kupulana kuti murume nemukadzi vanopulana kuti toda kutora pfuma yanhingi nenzira yakati. That's very bad. Asi ava ndingati ndakazotadza kukundikana kwabate zvakanga ndichita kumbanisa. Munhu kana uchipinda mudare unotodzima foni yako. Mukaona makudzvanya foni yenyu pamberi pedu ka kuti nderera kokupedzesera. Unonzi Bure namai Bure, Mabwe namai Mabwe. Ndinga mai Gudu ndataura. Ivo vanhu ivavo pazvaitaurwa vainge vachiita nezvei pavanga vakaungana vachinzwa nyaya yakadaro? Vairisita fodya. Yani Bure ane fodya ipopa ane mukadzi wake, Mabwe ane fodya nemukadzi. Ko ava vaienda vachinobatsira mushanda ikoko. Saka aitaura mashoko, aitaura ndiani aitaura mashoko aya? Vaiudza vanhu kuti ndoda kusura mombe dzanyanga ndisaziva kuti ndimainini. Ndoda kumusura anovhaira nemukaka wemombe dzake. Ndosaka vakakudai kuti vakusure imombe. Kana makanyengana navo ndokusura kwacho kwavaitaura. Nokuti dara harizotendera kuti munhu atore mukadzi wemunhu. Nyangwe rikave joki. Ijoki riine muridzi waro. Nyangwe kubhawa chaiko mukadzi achidyanwe munourayana. Handiti mapora. Saka regai tinzwe kuti vaiti toda kukusurai chirudzii. Ndinotenda changamiro zvamuri kutaura. Uri kumba memunhu asimo kunokusuurisai baba? Bedroom. Noramba kuti kana imi makanga matogara manzwa mashoko ekusuurwa aya. 9 o'clock motrepewa mopinzwa mumba memunhu. 9 o'clock mopinzwa mumba memunhu. Mai makurasika papa. Pamusoro ichangamiro. Mashoko kusuurwa mombe haana kutaurwa. Haana kutaurwa ndo akatanga. Paakataurirwa ipapo. But makoshiwa kuti kusuurwa kwekwe kunouya sei. Kusuurwa kwemunhu uchitora mombe, kuchitorerwa mombe dzako. Unokodzitorerwa bedzi kana wanyengana nemukadzi wemunhu. Kana watorana nemukadzi wemunhu. Manosvika pamba matofona muri kwamuri. Toda kuti tinzwe pawakabudaira kuti mavabvunza mati makavabvunza kuti vari kwere. Handiti vakati chi makati chi mama imi pawakakubvunzai kuti variko baba?
ndikati zviita ari mangwana yachinosvika vazondifonera ini kwave kuma9 vafonda kuma9 vatizo vatimazodiko ndikati kwemi ndimafona matikudii vatata kati ko tichadii panhau dzedu ndati ndichazodii ndichazokupai zvinoita here ndazovaita dzimai vanga vari kuti vati hazvinodii zvinoita munozongodii munozongondidii sikainoi vanhu ndazotira yakafona yakabva yadii yanditambire iyo ndibva wazofona variyo vanga kwari kuma10 vakazofona vati ndiri mugomo revapenyu ndodii ndakuzika ndikuseri kwavo ndichari paseri pechimudhindiri ndikasvika ndodii masva munokunoka padhoo vaita sekudaro vauye vasabva tinonga padhoo vanhu vavaa ivo vauraya vari kuzvinzwa here njere dzavakanga vachipuhwa babavo nemudzimai wenyu kuti kana masvika munongosvika muchitongonoka pamba muri kuzvinzwa here zvakutaura mudzimai wenyu ndo chinhu chatinoda kuti tese kana tichiteerera kana kutaura tichinhikiringa tichinzwa tinofanira kuti tinzwe tonzwisisa kuti kana nyaya dzadaro idzodzo dzinenge dzichimbori nyaya dzakamira sei. Ipapo ndiri kupanzwa mambo uyezve ini pafoni ndobva ndakaseta foni zvokuti zvavaitaurirana zvinotorimo mufoni nemudzimai wangu. Izvo zvaithingi zvinotibatsira tinzwe conversation yevanhu vari kutaudzana zverudo kuti rudo here rwaitaurwa nezvavo. Nokuti kana paingotaurwa nyaya dzerudo hatifanira kutambisa time nenyaya yacho. pane patachimbokuvira kutaurawo mapana ntendero toda kumbonzwa zvenhini zveaudio. Mobile page 2 months somehow. Sibuka ipapo sabhuku mambo wagara vawo rimuka tiri nani takatoita tichitoziva kutoti 31 October mwedzi wedu wechizezuru nematare takachitozviziva takati tokupedzesa nemwedzi wedu wechirungu 31 takatopaita tichiziva mambo pakangopotseka pakapotseka pataitonyatsoziva kuti musi wa31 ndiwa tikupedzesera matare edu nyange pataingobhuka manhingi edu takangoti aya matare ekutonga vanhu ngatingowapedzisa musi wa31 wacho. Mukadzi ari kutipa audio muri kunzwa tichiteerera mambo ndewevanhu vakatorwa nevanhu because ndakatova vana vari mumba nemudzimai wangu.
Ayo mbali. Ha? Mteni ngo. Mteni mchi. Ngomba. Tangare mbuzi. Maiti. Maiti. Wana maloko mashaka. Tata kamera. Maiti. Vumba. Takanda tokuona tichisvika pamba Maiti. Nguva ndachitakuona iyo. muningina ndaenda kumuona Ndo madamu onero. ndo zvinda ndichita semwakutana Mwana mtumona. oh Hapo baada ya mjeshi. Kwakaenda vaida kurara neniwo vakauya kumacheni ndiri kunzwa mama Nanga chii? Vanzi n'anga china mambo. N'anga mukazi. Zvavari kuda mambo kunzwa. Saka imimi munhu ari kutaura kuti mataura nani ini chirapa inyama nezvikonzero saizini ndakafona ndine zvinda ndichida kusochanga ayo imimi namai avo tinoda kuti mungotaurana Sezvamaitaura paconversation. rambai ivo vachitsikirira takateerera taurai navo kuti taurai namai avo mai nini ndichipinda taurai navo amai nini ndichipinda mumba mwakaisa ndichikuti pinde makaisa chihuri mwaisa chihuri murume baba mni murume akabva auya ndobva akanoka ndobva apinda mumba anoka akapinda mumba akati kudine mukadzi wangu asati abvunza kuti makadine mukadzi wangu anoka ndakati indawa muri kuzvichicho uri kuchokuita uyu ndoba akabva apinda murume ndoba akabva apinda apinda mumba mai nini wakati garai pasi mutaurirana mutaurirana saka garai pasi mutaurirana ini ndopenda kuona ichi chine chakaplotwa garai mutaurirane akuteva chinhu zvingafanirwa ndinoziva changamiro ndinoziva kuti tese titiwa kune murume wese munhu unopinda mumba mako muine murume arimo zvekungopinda kwemusiwoyo wopfawa mapfawire ubvire kuti mukadzi wokuti akapinda kwemusiwo ini ndida achitoti ndapinda musiwoyo mumba ndikutaura kupinda kwengwe iyoyo semari kumisiri azvita kuti udara nemukadzi wako amai nini ndakafona ndichi baba mnini wari kwenu baba mnini mukanditi svikai kumba saka svikai kumba akati svikai kumba saka izvi matorero ndakazviita kuti achokwadi mambo kana muchigara muchiyanana sematorero ndakaita amai nini ndakambozvitaura here mukundinyepera ndafambira zvakatoka kana tagavataura zvamakataura maini regai Mambo audio ndachitoteerera apa. taurai mai zvavakataura zvose kuti neurongwa hwangwana iwo chirapa vangu makataura pamakandwa machiviji wacho makanditi neme mwana kumadziviri yarini ndikati une mangwana imamatata handitotoona kuti ndadije padzina rakadii zvakauya kumba mangwana achisvika mahavazoifonera ini kwaiti mateni makati mai mwana ndiri kugomba ikumba kwenyu asi ndikuburuka nekudetsera vandachiora iti vamwatinchai pashingadzii masvika munongotonga padhoo ukawasvika ndokufanirwa kuti vanokautondijan iyo handadi
vakasvakanoka padhoo vakasvakunoka zvaunopiripiri vandavanzwa vandamuka vandavavhurira dhoo vapinda vapinda mumba vechikochekera dhoo vavavhuri vana varare ikati vanenge varare kumabhedhi vangaoavanguti mateni vorare baba vakazousiku baba vakazonoka dhoo vazosvika uka kumalivhi pane zvamakazitoita tasangana makatorohwa munhu wamwari mambo regereni tauranaimakuisanena amainini zvamuri kutaura papa nezvemabva iyo inyaya ndinotenda yabva shoko iro yabva kumbobvunzwa kuti pawakapinda pendapinda kuma9 maneno kwete 10 saka pandapinda mumba awakaisa chihuri kovepanga kuti murare momo musi vasina kuisa chihuri here mumba uye inhema kwete mambo inhema nekuti mubedroom avo handimuzivi murume wavo mavakasvika murume vatsanangura pakutanga chandinotenda changamiri murume ataura panapa muchinzwa kutaura kuti uyu anga akamira uyu achinge akamira ndochokwadi murume andozvaataura murume ndo exactly mambo kuti mamakateerera dai munhu wamakavata naye ndomufanira kurambira ini uye ana mhosva munhu ari kuti makavata neni zobva mazobvura mazwa nojambirawo kunyeperwa mambo inhema chaizo mainini muri kunyepa musanyepe ridare muchidaro bandare iri idare ramambo inobaa rinotenga chokwadi musanyepe ipapapa vanhu vachisvika kumba muchisvika kumba makataura kuti takamira neshuwa murume wenyu akabutsika kuti atakamira zvino takazonge tarara nguwai kunyeperwa vanonyepa baba naye unoenda kumba kwomunhu mamuri chinangwa chii kumba kwemunhu changamire takanaurana maya chinangwa muwakidzani munhu wakasununguka naye kusvika uye kufona unodi unofona ndofunga kugara kwatakaita mudzimba hapana asingaendi kumba kwoumwe unogara pamba unongositesiko vari pamba unosvika pamba pemuwakidzanika sekujidzana kwatinoita mambo sekujidzana ai vanga vataurezva vadatangu mwari haadaro hazvingadaro tinongoisa kuna mwari kuti mwari atibudise pachokwadi ivo ngabude chokwadi chokachena murume nemukadzi kana musi wakandiudza hazvina kana kuti mundibata kana nhasi atomundibata handina ndakatomuona kusosande munini wakati mainini mamoyo muri sei chowachawashani badini handina kana ndakambomubvunza kana handine basa nazvo handina basa nazvo odiyo ndoyatina vaitaura odiyo yena foni yanaenda ku kuti vakadya mavise munda manga katonovabata kudai ndofanira kukutsanangura kuti mai musiuya nguva dzakati paya handina here kuwana muri munda mavise mungati andi imoramba kana muchiramba munofanira kutaura mafekti anobvisa chii kudaro zvino ukange uchidaidaitagona haipapa anofanira mutemo nemurava watinodzidzwa nemunanda muiswa kwacho panofanira kuti hongu kana kuti kwete mumbawo muvaidei imi makanga muriko kumba vachibuda naye nokuroka vachienda kumba komunamuka muri kupi inini ndiri kuno kuna saka ndiri kuno ndakatobva kuweekend kumba kwacho ndakabva kuweekend mwana bauninaunga chibvisiwa ndandodzokeradzokera ndandisitori chikuchaia zvaitika zvose asi vakazondiudza ndo zviri paiafrika ndo zvinodei
aitaura akandibetsera mwana akafa zvara mwana akafa akaita iyi kana zviri zvokwadi hazvisi kwarunofa mupindira ambura chinyarara hakuna murume anoenda kuti urooneka mukadzi kauti nazoenda kuti uro handibati zvazvo All right. Alright, like what I said, I want to just a bit louder. I'm going to teach you my music so we go on guitar, the sparse tech, discover the difference. Alright, just get to Susie as we take the end smartphone, get free iPods. From alright, buy goods worth $200 back, buy goods worth Where is it? Wanatesa radio kwanza na iga kwa mfacho kwa something new ije iga nashiri kwa satellite zonazi buy any smartphone to get free iPhones right here on Sparsic in the place to be abasikazi Sparsic in Indonesia Sparsic include stationery, it include my laptops, it include my printers, it include networking, it tells us networking It's number routers, Takaina Mtara, Deutsche International, Deutsche one-stop shop, the place to be Mtara, Sheffield Council, Malamai, Carolina, Mtara, that's it. Deutsche International, right, company easy, business, all right, man. Introduce yourself with the big akataura aingachifona ndini akataura ndini iye achifona ndini takachifona ipa ndini ndachitaura koma idi kufonera foni dzandinoziva dzandaishandisa ndona ndedze muri motsonde ndedze muri mezi ndodza ndakati asi ndedzake ndedze muri abasa mnamuza zvekuru asi ndinokumbira mambo kutaura mambo kutaura ndichifona kana muchiterera audio mashoko eudzamu erudo uye ndichifona ndati muvakidzano wangu ndikafona munhu chero mudzimai anodaira foni saka dzimwe dzenguva isipondi anenge aine chi anenge aine foni ndi amainini nyaya chiri kuitika uye paaudio iri nyaya iriita sekuti dzaikufona dzakati dudududu izvokwete aiwa adzanza nombodududu mazuva akatosiyana batiwo vakaiseta
vakaseta enda ndofunga ndi pamwe namba dzidzi ende munhu wacho ndafunga tamusiri namba dzacho changamira ndizvo ndedzangu munhu wacho aitaura ndiani ndini tiri vavakidzani munhu akawanikwa mumba ndiani ndini asi pendachitaura ndichiti muzive kuti zvinhu zvanga zviri zvokuplota uyewo murumewo achinyatsoziva kuti mudzimai yangu toti tiri kudanana atidanani iye ndo zvariko anonyatsa kumirira mukadzi wake mukadzi waanoda kuti ndoda kuti mire kusvika ndadii sekutaura kuti anana ndichipinda mumba omirira kuzi garai pasi handi ndizvo mutaurirani kureva kuti chinhu chekuronga ndataura ndichiti tikutaura pakutsamwa zvinoitika pakana munhu ukabata munhu pane zvinhu zvinoitika zvekuti unogona kufenda handi ndizvo 3 unogona kukonda munhu ikoko unogona kana kushedzera handi ndizvo ndozvaitika kuno zvinhu zvekuronga ndezvekuti unonyatsa kuzvitora zvakanaka kunyatsa kuudza mukadzi wangu kutora mukadzi sechikuita hwemu yokuti uda kuti ubate murume upi mainini wakatorwa serabha web yekuraurisa kuti araurire asi hapana munhu akamubata nyoka nechirito kana kuti pana munhu akamubata tsuro nechirito kana kuona mbavara kana bima arabatwa nechirito chiredzo chinobata fishi ende chinoredza munhu chokwadi ndosaka ndataura kuti saka makaredzerwa kupi ndosaka ndataura zvakaita ndikuti magari toti mune munin'ini wanyandindizvo munhu waunogara naye muchidyidzana anogona kuronga chimwe chinhu iwe uchiziva kuti tiri kufara seizvozvizvo une kuti aumwe wangu ndinosununga umwe wangu uye kana kuti sepamba pangu inzira yavo vachienda kugadhira vachidzoka vachikumbira mukaka umombe ndichinovapa iwo vachikumbira zvatoda ini chikumbira saka izvozvo kwete hakusi ndosaka ndakumbira kuti mambo kana zvizi kunoda vaprofiti kana ndinotenda nokuti idzi inhema chokwadi mambo wawitness hausati amai ava vataura kuti takaita kaviri pahwagei vikazoti rimwe zuva neviri nechipiri ekutanga ndokwakaindibvunza kuti ndikudzoka rimwe kadomani kati ndikudzoka nasendimuhosi makarova mnoba makarovera kuti saka yanga yazokururi pandinoda ndiri kukumbira mambo pane mubvunzo wabvunzwa napamombe wokuti baba vaunovaziva here iwo ndobva wanzvenga ndokubva vandimukoma wakashaya vaya vekukatawa vari padhuze namudhara mukoma wemunini ndezvekuronga shoko ramataurira kuti mukadzi ing'anga chokwadi zvakarongwa toti kuronga but makarongerwa pazvinhu zvamaita ndakarongerwa zvinhu zvandava ndisingazive ima munoziva kuti muri kurongera but makarongerwa pazvinhu zvamaita kwete mama hakuna torai bhaibheri muri munhu wechechi torai bhaibheri mota munhu ndapinda nemini mavhesi mambo ini baba vangu anga ari namada mambo imwe nyaya yatinoda kuti titaure navo vakafona vachida kutaura nani
pafoni nomurume pamakanzwa imimi musina kutaura nemurume makazotaura nemukadzi kusvika mazotoenda kumba kwacho ndo zvatiri pari kunetsa akafona ndakatobvunza ariko here ndo pavatsanangura amaini vatsanangura vachiti handira kunatsokunzwa foni nyaya izi ndikati ariko here ndibvunza baba munini ndaida baba munini ndo pendatsa mumwe wangu munext door mumwe wangu munext tino kwakurukurawo nainokurova panozafamba anazo ndokumadematisvika mukagara vari afamba anadzo kana samaita mutaure zvamafamba maizoda kutaura dai makamwana ari kutaura naye namafambirei nanai imaisaini kunai vari kutaura kuzvitei toda kushanda nejeja matusa masuri watu unombotori usiku ariko here vakati ariko akati hatina kunzwa svikai padhuze uyai kuno kwete svikai padhuze vakati svikai ndokubva vatsanangura ndovamasvika ndikamwana asi pendakasvika wakabva wavhura dho ndopendakapinda mumba ndichipinda mumba wachibva waisa chigwiri murume ndokubva auya achinoka achiti udana nemukadzi akabva atonoka ipapa oku ndizverano vakatipinamba kumatena vavakatizoka kumalezi vana makuhwa vangeaitokwadi vakatikatarira pambhedha pamatizomuka matavanogondemumba ati pane makunoka padhoo pane shoko remataura changamiri mavo rokuti mukadzi n'anga murume wacho munin'ina kuti iri mumba akatotaura kuti mukadzi ndiye n'anga sekutaura kwamaita muine vakanga varipo kuri kutsigira mashoko ekuti mukadzi wangu zvaachataura kana tiri kwamambo ndo zvinodi azichangamire mashoko ndo atichisa panapa kuti anokwadzisa munhu asina mhosva anodzidzira munhu asina mhosva ngoti murume akatotaura kuti inini mukadzi ndiochi zvaakutaura nhasi chokwadi pamberi pamwari handi kuti pepo handiyane nyama yava handishona ndove nongosikamanonokandakutaura sakana akaitaura kuti norombo kuti yazobatana nematauro ataitaura unanga mukadzi dai umwe wenyu achiramba madi muri safe yabatsirana kuti haagoni kuramba mambo nekuti chinhu chokugadzira chinhu chokuronga hazvigoni ndezvakaitikira mumba kwenyu madeni ndiani ndimai vetu ndiani anogona kutsanangura zvaitika ndikwenyu ndosaka mambo akati mukadzi akaziva kuti mukadzi wake chero akataura takarara tese munozvigamuchira zaizvozvo chero zvati kana izvozvi kana kadamurara kusvikana na10 wari munozvidii futi asi hazvisi ndizvo apa changamira kuti ati mwaterei ndakarara naye asi zisirizvo imazoti makabatwa kamuchidii ipapo tiri kureregera hamusi mwadaavatiwadaakwete vandada kubvunza vamwe kana vati mai ndinere kwete ari kuti makarara naye ndiye wacho munhu ari kuti chacho tinoshandisira anogona imi makambozoona kutinogara zvese kushawa zvinozoziva ingandozvigorana kuti kana iyo ikasara
Ndinokumbira mambo. Zvino isusu seku aiwa ndoda Bible tisambopinda muBhayibheri baba. Tiboenda kushukura mwati bora shukuru noti. Isu tiri vanhu ka? Hatisi mape. Isusu vanyangani. Maona kuti mambo wauya vachipinda nematabva namo matafamba namo tichidini. Nyaya yangu inini yanga iri yekuti mafona muchida kutaura nemurume. Handiti? Makazoenderera mberi muchitaura nechi namainina. Dai nyaya yenyu yakangoperera pekuti ndaida kutaura nababa munini ne variko here. Kana vasiko mozongowaudzwa kuti ndafona ndanga chida kutaura nababa munini. Full stop. Mobva madii mapera makadaro. Ingadai chinzwisisika. Ile kutaura kana mibvunzo imwe yamakanga makubvunza pakutaudzana kwacho inopa kuti vanhu vafunge kaviri. Changamira mashoko amuri kutaura ndaanzwa. Nhoroondo yamuri ndandabvunzwa. Vakangotaura mambo kana vauya ndo vanotaura mudaro. Kuti ndipinde ndizosvike kumba ndafona. Pandabvunza ndakabvunza kuti vari kwe. Muna Bible iri mubajeni. Aparishona handina aparishona. Bible ari mumore yakazaro. Titsvagire Amos 3. Ndichipindura mashoko mubvunzo ndabvunzwa. Dai vakanditi havako. Saka zvakangonaka zvakadaro kuti havapi. Ndokanditi svikai kumba nditi umwe wangu aripi? Ariko. Ndokunga tese tinongozvita kokwazi asvika svikai. Imba yamakapinda yaive kicheni. Aiwa. Musaka munozipinda ere? Yari. Mudining. Dining unenge abatana nezvimwe chaizvo. Unenge ri payo dining nachinja avachirwedzi. Kuti but kitchen iri kwerondo. Kitchen haina kupera kuvakwa. Varidzi vemba vakatipindai mumba tiri muno. Vakatipindai mumba. Vakangoti vakavanditipindai mumba. Vakatipindai ndiri muno. Apa ndandikutsanangura kuti kana muridzi vemba atipindai mumba unopinda mumba. Bagu kumanaini. Temande. Nani vanhu avo vamwe vane vatorara. Vamwe vakutogadzira kurara vatori panzvimbo. Vatori panzvimbo vatopinda kurara vari kupedzisana vatori pavo. Asi baba mafure warikai kamuslim aipo amuslim watu amuslim tumwenda kwa watu watu ndio baba ndio amuslim ndio musoro shoko nitaura nezvevana veIsraeri so ndio mureza kuchapiki which I brought up from the name, saying you only have I, not all of the families of earth. Therefore, I will punish you for all your Can two work together except they be agreed?
when he has no prey. Super ikabhonga here isina nyama yainayo yakuprotecta kuti kuti mapiri neizvisauya. Super ikahonga here isina chayabata. Sango kana. A young lion cried out of his den if he had taken nothing. Can a bird fall in a snare upon the head? Ingabangweri pamuteo vasina kuteva murapukirwa nepiwe zvinonzi rugombe panzvimbo. Shall one take up for a snare from the earth and have taken nothing at all? Shall a trumpet be blown in the city and the people not be afraid? Vamanda ingarira here mwana zvavanhu vakasamuguta vakadai zvinozofine hande kuna manzwe handi musungo ungarapuka here usina chamabata kutenguka kana kuti chingabatwa pasina kuteiwa vanhu vaviri vanofamba pamwe vasina kukanganira hande zvirevo chii inonzi zvirevo kuchirunga Koimadi kuteerera mambo mudaro. Ndandichida ku pane pema ndapazwa pemataura pashona chokwadi munhu vanhu vakati svikai pamba handiti vanopinda ipanyumba handiti unopinda mba ndipo unoona magamushirirwe ani aunoitwa sezvo zvakazoitikapo ini handina kuziva kuti ndo magamushirirwe handichaitwa pamberi pamwari inhema vanonyepisa kunyepa inhema vanonyepa vanonyepa amainini vanonyepa zvisina kunaka kuti vanhu vari muno mateereri mashoko ndamboti chavanondiwengera mashoko avakanzika vachitaura kuna mufuri ndavanga ndamunga ndazvitaura kurwizi airisetwa 40 vanoti nyangani anovhaira nemombe dzake nemukaka zvida kusura mombe dzani izvi zvazoitika sazvaitika ine hapana chandandizi kusura mombe dzake kutaura kutora mombe dzake izvozvi mune mususungu iwoyo iwo ndio matauriro awakaita ndio zvauri kuita kutaura zvawakataura hanzi nyangana anovhara nemombe dzake saka toda kumutorera mombe panokutorera izvi iwo ndio wanoziva aiwa izvi pezvakaitika handina kunga ndaitoziva ndozvi kuenda kune umwe wangu mufundisi wacho ari mufundisi wa akaudzwa izvona right munhu right one of them aripo akaudza anonzi Mabwe aripo ainzwa mai vachipupura kudaro zvanga zvisati kurova tiri kuda kurova kuti zvinhu zvavari kugadzira kuti vari kudii ugu mambo wanga wambotaura kuti kana muchisunga aripo atouya ari pano hatinanga tatoya naye munhu angatouya achitofambirawo dzake ndazota kutofona
amene takatogara chindwe kana muchinamata zvichokwadi vane zvinhu matadzisezvo makadiko munhu wamwari tinofara pamunhu tinofara pamunhu isusu hatina dambudziko nemi hatina dambudziko nemi mufundisi asi akuisai munyaya umwe wenyu hatikwai nemufakazi saka isusu sedare makasimuruka here kuti patanurirawo mazira munoita hamusina kusununguka chii munosununguka here taizokumbira kuti mutaure zvinodzika nechero vanhu vavo tibatsirikane ndingaitanga kutaura pamusoro mambo pamusoro wedasa isu tine tiri magadheni kuna mupfuri sidibet saka mai ava vakauya nemamwe madzimai vachizoriseta 40 mai mabwe mai bure nomusawo kwamatsikiti mai avo vachitiwo nyangani munhu anovhaira nemombe dzake saka rwendo runo dziri kutorwa mombe idzodzo ndichamusetera trep yekuti iye abatwe nemume wangu zoita sokuti isusu tinodanana iye oenda kudare otorerwa mombe mai ava vachitaura vamwe vandasiya ipapo apure vanoizi vanhu vandikutaura vanhu vakuru vese amabwe havasi naedmo maposi anogarawo kumagadheni saka nyaya iyoyo inyaya yaitaurika pamagadheni haisi nyaya yekuti asiwo vasati vateiwa zvavo vasati zvokuti inini pandatanga kuzvinzwa kuti pane murume andakuti saka ndazozwa kuti munhu yaitaurwa kana mai vai ndinyangani haimaona mandozvakaitika mumvunzo wamwandafunga ungateti musingafambire ipapo ava vanogona kunge vari tsika yavo yekumadzimai imamungazvisi mukona chinhu chavakaseterwa chinhu chavanofarira vakaseterwa kuzvinhu chavanofarira vanogona kuti vakaseterwa ichokwadi sekutaura kwedu but vakasetwa kuchinhu chavanodii munzira yavanofamba nayo satani kwedu makagere kuti manzeve umwe wenyu kuti iwe usatapana mai avo inini pamambo pazvakaitika zvitaurika izvi handina kufunga kuti ndinyangani ini ndakafunga kuti pamwe ari kutaurwa ndini nekuti mai ava vakauya kwakutemerwa muriwo indire muriwo ndobva vandibatsirawo kubvisa huswa pasidhrendi yangu ndokubva ndachivati nini chigezeraiwo masakazi vakagezera masakazi vakatakura chisaga chemasakazi saka kwakunzi munhu ari kuseterwa ndakati pamwe ndini neo ndava pachi muriwo ndo zvandakafunga ndakufunga kuti ini ndakavati nini chitema izvonyuchi muriwo mandipedzera kubvisa huswa vanga vandibetsera matauro akanaka chai vaya matauro acho vari kovuti indada kuzwirawo indaota saka ndinopota ndichiuyawo kuno kune mwana pano here padare aiwa kuchegutu pano mavayasi pano ndadamu ndazofonerwa nemukomana akatiwasitani muri kwenu
all our valued customers, the teams of Shimonazi, the place to be Shimonazi. ine mamamu maikakazvizarokwa mira vambotetemura kuti tata rova maiparovei pamusoro imaavariseri kwangwa isahwira baba usati kundivenga baba sati ndamboisita fojana kwambireje baba charizira nao madzimai zvishokoa patakazinorisita foja nyaya yangatiiti kumberi kwasose nyaya yangatiitika otana ndakavakudausita baba adhamatombotaura mashoko asi kuti musengeva vashedza manext kuti yemwe mwana batamba mangu pana vakatodezi pamai omwacho mwava mwana ari panapo vakadezi amai vatosiri vakadezi vamai vana vari saka nyaya yakarumwe narimwe kunzwa anodzimai mabvu vakutaura kuti namenyayetokadi here ukandati ndakabva nyaya yakuti handitese mati nyaya yamanyandozara nechinerai asi nyaya yakudi kungoitagwa nevanhu kuti ranzi nyaya ndakavauzaikusitira kumwe ndinavo koirakuizira kutobatobata vakavabvisa zvefoja avavaba kwanzi havanga vatobatwa apa vakayabvisa muriwo vakatanga kuriseta fodya havasati vakubatwa fodya vakatanga kuriseta fodya kunana August fodya yekutanga imwe yacho ikazorisetwa pamuriwo wamanzwa yaya zvemazuva aitika muzvivasereka musi wamanzwa avachinyewa yanga isati yaiti yanga isati imwedzi anofanira kuita september nyaya yakatikarei vandiri kutaura zvokuti dai kuchidzimambo pane vanhu vanonoona fodya vanoziva fodya vanonyatsoona kuti fodya iyi neiyi yakarisetwa rini yandakariseta inini october tichiriseta inini adzimai vangu 3 handidika inotori diki yakadai fodya yandiri kutaura inini yavakatanga ava kuriseta tichizvinzwa zvichauri mugadheni mava matsikiti masabhu matsikiti ndoma vakanga vachitaura aiwa unariseta neni ende gadheni ramairiseta fodya harisiramo aiwa munyaya maingotaura paya buri akatonditi mukanya mukunzwa here nyaya yekuita sei ini ndikatoti hameno zvavo vanhu vanenge vaita zvinhu zvavo ini pandakazofunga kuti ndiinika pandakafunga kuti ndiinika nekuti inini ava vauya vachindibatsira ini chandakafunga ndakati asi uyo ari kutorera kuti pana ndichibatsirwa kubvisa uswa pafodya vakandibatsira zviwa kubvisa uswa pakabuda zita here kana makazofunga kuti munhu anga aripo kataibvisa uswa tiri tu munhu akazosara kuti iwe amai ava imi mamuri tu mugadheni unobva wati asi kuti ndachindirikinanawo fodya apa pamwe zvaaita sei zvairikina zvatingava indakazati saka pakatoita pataibvisa uswa isusu vamwe vanga vari mugadheni mavo asi aiwa vakasina kuenda vanga vari mumagadheni mavo asi zvokuti munhu anoichoauswa uswa ava vakandiona chibvisa ndobva vauya vakandibatsira vachindipa mukuru saka mamafunga ndopaya ndo ndafunga kuti pamwe pandanchirinhirikina ndozvaita kutsiga uyu kuti anditaure zvinhu zvipi kuti avoid kunhirikina saka indava ndovati mainini ende murume wavo uyu ishamwari yangu saka pavakati mamboendombokakunatii ndisati
tomboti ndini vanouya kumbabwirina mune mukadzi wedusa pasina chikonzero hakuna chanetsa hakuna urwere hakuna dambudziko zvinoenda nekuti ushamwari hwedu hwakamira sei. Ushamwari hwedu kana ukama hwedu, pane umwe ukama kuti hunorambidza, poita umwe ushamwari hunorambidza, poita umwe wekuti ini ndogona kutoona shamwari yangu achitogadzira kana dhora, kana shamwari yangu adamwa kana usiku akutumbura munhu achizezuru chinoramba. Ngozi chitsitsiro chemukadzi chitakaita shona kana uchikoro, chitsitsiro chemunhukadzi chinonzi achibata ndo chaitsitsira apa neshashi. Saka ukabata chitsitsiro pachizezuru wabata mhapa, uye mhapa pachizezuru inoreva zvinhu zvakawanda pamunhukadzi. maita basa nekumaita muri wechinjiro mwari kwete ndokuita chine china uyu ishamwari yangu, uyu ishamwari yangu, vese vanhu ishamwari sonzwanana tiri vagadzira kurasiberi kwezida maita basa basa tendai raisonaka kudeni asi kana dani muinde maziva anoda ndekuti pari zvino kana kusati kwauya zvinhu zvinopikisana nombo watadzwa ava vane mhosva makuteerera taramai vanhu vaparowedati vangorova amaozvefunu avo vachikumbira namai kozoya tisati mai vataure mawiri akaita baba muda maityira zvakaita mongozvoka tarovema vangu vakafunda vakauya nekuzungwa zvematemo waibuya ndoodzana vana varara saka ndavazaziraifoda soezvamutogararama vazofona vari kuti ndouya here varara here vangati vana varara hanzi mudhombo rekufamba penda kuti ndamusinekwaatirangotenga pindina ukasvikanekwautonokamai vandavavaakumateni apinanga vagarara vava vakazosvika vakazova ndivakatoinzwa vamakunoka panze vabva wandijamba imi murume wenyu anenge ari vanoshanda muzoita freedom vanoshanda kutenegadzini vanomboro mazuva asingaviri akabvakavasi mambotaure pano vakandifonera kuti mukuya rii tikati after 4 days saka ndanda kuzopedza 4 days auya varechimangwana rasi ndasvika saka vachozanoti pane mazuva avo ndovazvaita zetaura ini mai tirangoti kanya vantu vapina uzaondepaita vatarara oh iwaiteperei ini ndine maumira wandaandaita bozi ndakambobata foni yama yangu vachibika iri mumba vaisiya pandabata ndopandangotarisangu vanhu vari foni pandaona nhamba dzimwe saka dzinoratidza kuti dzine pakati wandei padzaitofona saka ndakashaya kuziva kuti kufona kwadzaita kuti dzaifona nezvii murume uyu hana dzangu chadzo nhamba ndifuta nadzo ende haataure neni zvekuti pafoni tokungotaura zviro zvekuti tatasangana imutonerefoni bati toroone foni ine namba dzawe namba foni
tinofonera iye anotondifonera ini ndinomufonera pafoni yangu apa namba dzipi namba dzake foni saka vanyang'ana zvakwamuri kuti ndinoda kunza ufakazere tirikutyira kana une vafakazi vakuratira kuvavo surukai motudza asi ndoda kuti mwene uchiziva ndona kuti ndati dzakavachitidzimadzaa kuti pane pavambooni vachiziva dzime ndodzatinakuinda madzoredzi cheiurai ivo vazikanayo ozeti pane patsanangurwa nemurume dzamai inini musi wandakavabata ndavati gara yako anogara pasi ipapo anga nyamuna achipinda chi nhamba dzaaifoni ndosada kuti haana nhamba dzamai ako asi izvo zvimukatarisa mafoni yamai ako vabvuma kanaka dziri mufoni vabvuma ende mati ndimaita pandaifona pane audio vari kuramba zvinoti vakati ekutrekwa chikadi vakadii vakatewa seneni nemafuii achitenga zvinofambira zikakurira kuatewa muka unotoona tanofambira vatoteambewa teambewa vateambewa kana vana vanofamba nhoro nowakuchira tsuru nowatukura nowatateyakuru togadzira karuzhowaso ndosiya geprote unakoka anofanira kudii ende tsuro zvainobatika madzimai tsuro inonyumwa pane ruzhowa yakamupfura pasini hatiri kuzatokwa ndofanira kuti ndosvikayaona anodari tinoibatisa inozoda kuita umona aisikutuadza ruzhiko sikazoita ndinoinokai asi hazviitiki here kuti munhu ane mushonga atemuka pasina pamutamba ari ari mushonga misora kana kuita pido yavanopfuura mhuka vaya unotoda musango mugara iyo ikanzwa inonzwa kunge kuri kuchema mwana wayo kana guru wayo yotouya tokuita mufuyo asi kureva inenge auya mumwe munhu anogona ikasauya ibaba chewani muri kuti nouya kunge kuchema mwana wake iyoinokurogozwa mwana achichema iyo naye mwana wayo ari kutanga ari kuchema iyo inozati haina mwana ikuzwa mwana ari kuchema itotoemwabvunza vanovhuma vanati tonoti ndikatopinda mugwedzi ndikachiridzasa kana imini sechisotocheuti munhu saka ndikuirona zvakuti munhu anogona kunge akasiwa pei nekudzaidii muzvinhu zvaanokuti kumera nei zvautora vanhu vana vachiona ndachikumbira
tema daidza ataura mashoko acha munhu kwasitani pane pamwe vakazama kuda kutibatsira tikanzera achida kuti yanganisa ina wangu kuti achitsanangura magariro edu kuti magariro oda zvemasiya pamamiriro aita apa hongu kana nyangana akatadza asionesana izvakadii uyu anonzi akabvuma kuti nyangana haana kudana nemukadzi wangu asi ndoda mukaurisa chokwadi mambo tori pamusoro mambo chokwadi pamberi pamwari mukadzi uyu hatidanani uye hatinambodanana hatina kuraratisa hatina inhema ndopata sori pamusoro mambo ndopata azvairamba bambo kuti adze kupinda inini ndichiona sori ndoboti dzoke mashure ndichiona magariro atinoita nechimiro chiripo zvikabva zvasvika apa inini chakatanga mugano vakataudzana panyaya dzemugano vakataudzana mugano ini ndandiri kumba vari kutaudza panyaya mugano vandazi kuti akakunomire zvakadini zvakanaka ndakabva kumba ndikaenda pamugano paya ndikazwa ichinisana yachi yemugano vakadzi vake mukuru wacho ukazoenda ari nemumwe wacho vanoteera munina womukadzi wake akaenda saka vakataudzana nyaya yemugano iyoyi vakaonesa nyaya yemugano ikadini ikavhura asi pakati pakadini pakutaudzana kepiri futi murume akaipamba achiti mwana wangu third born yangu ine 8 years wake mwana ine 3 years akati vanguru mukomana wake zvakaipa kumbao ajunga mwana wangu nemuti kunengo yake ndibaba zvikanza baba kana zvakadaro ana mai ngo achitasori mwana ana kukwara here kana kuti mwana ndikupi kuchipatara ndobva ati zvakanaka ndotatasa mwana atazogurisa mwana akazoti zvapera mukoma zvadi zvapera murume uyu nemukadzi wake wokuenda waigara vachitoya tichitowaenzanisa nyaya wachikuonana wachitukana achiroana achidii mukadzi aitise papedu tenda ndikuda kutaura papo ende unziye uyu hatisati adii ndatikambidzana achitaura ichiti panhau yemwana wangu ajungiwa sikanzina baba kana zvakadaro woenda kuchipatara akaramba kuti tiende nemwana kuchipatara yetatu ndakashaya mbudzi pamba pangu ndikati mbudzi ingashaka iri yega yega zvambodii saka ndezvemumashure zvandikutaura mwana wake tichibvunza tisati wanoba zveshuwa kuchitora zvinhu baba mwana wacho saka asvika pamba ndobva wakatora tambo wakasunungura mbudzi ndobva watora tambo yembudzi ndokuenda naye kumba kwako tatiresa tambo iyi saka mwana wake umwe ndobva asitaura kuti baba semazwa achitaura kuti uyu mwana wangu ape festiboni yangu haati aurayira kuti muko ndadzoti vanonzi baba nokuti muwakidzani wana wake uyu anonditi amai tichiitira kuti tiumbe ukama zvinhu zvakabva kure kwezvakabva saka zvadaro tambo yatakazoona iye ndiye akapa baba tambo tambo yacho zvachobangu riri ndobva wapa tambo iyi asi mbudzi haana kuiona tambo asi yakadini yakawanika handisi kuzvitaura kuti zvaapa ndakangotaura ndikuonesewa kure dare ana mambo ndozviripi ndomagarisana takadini atakaita zvadaro pane mwedzi uyu uraya adotema muti uri pamugano muvhangere vati shamwari wanokatema muti iri mugano izvo tine vana ava uri kugadzira chipa vana vedu ngadai tikasi iwo haupa kuti nandipo
vana ava vachanetsa neimwe yemugano uyo akati aiwa mugano handiti pane tirenje takaisa pa vanhu wangu tirenje iripo asi miti yemugano ifana kuti idini itemwe haana kuzotima muti iwoyo nyaya dzemukakadzi kutaurwa idzi hongu ini ndandakakusununga akakama vadiniwo vapeiwa handiti saka ndakuzonzwa kuti mauriri anotamainini wemagariro anokaita panapa inini handafariri chokwadi munewo saka ndobva ndati imimi vanhu ngavachirega kudini vanhu ngavachirege kuuya pano saka nyaya yekuti izobuda iyi nyaya iyi zviri kuitika izvezvi inyaya yekuti mukadzi wake mukuru uyu ane mwana anga aine mimba ndobva aiti baba ndikukumbira anga ivomvura kuchibhorani baba ndikukumbira mukaka akati mai yako pana havapo chenda anotuma hanzvadzi yako itere chi mukaka ndobva pashi mukaka kumbako kwamaigoroko zvakavapa asikana namoserugani zvadaro mambo akauya akapuwa mukaka akaenda mukaka wakaita mutauro ndamamwe ndopaita kuti paite muteu paite zvese izvo akatuma hanzvadzi yake ubvapo mukaka kumba kwavo zvikaita mutauro iwo maigoroko ari kuporuka kwanyang'ani kumba kwavo taanda kungozvinzwa kutaurwa asi zvakapinda munzeve dzangu hana kuzobvunza zviri kunokunga hatidi upoa koimwe vantu vamampa kuda kuti ane pamiriri yoziva kuti kana ati ndodawo chakati akazvitakura mudini musamunyima ndakati musamunyima mudini mupei saka ndo pakabva dzese hame yanu izvo zvikuti zvikuteera zvekuteera rikudini asi mwari handibasire pachinhu ichi aiwa mwana wake uyu akazosununguka zvake mwana aikumbira kwakaona baba vasitubva pangu pabhenji pamba pashiva iyi mukadzovei saka chimwe chacho andibatsendekekutaseswa nditaure zviripo imwe nyaya imwezve pano mwe ndisikaisechisha zviti gore ripi pane mwana waakarowa womuwakidzani uyu achiti wapinde mumba mangu nemukadzi wangu ndada kukumbira baba ndizoti vane vamwere vafakazi vavo vangada kuvakoziwa tisina kupendera chi da nokuti ndinada kuzatoripendera ndinada kutofunga kuti tonga kana vachine ufakazi hwari kuda zvavo vakasuka udana uya utaura tikateerera toona kuti aakutaura zvinabvisa here nyaya penda pamusoro wemambo mwana adauta munhu wese akasununguka sununguka hama yangu ausununguka taura chikura ndaiona zvaiitika haachinotukata kuti munhu chaitika mambo ane gore vapapa vakasiya basa yange 2006 arapinda negejomu patanganisa nyeshe nyemba ndobva kwazoti saka ruvengo rwaro ndobva rwakatangira zvichida bhesi matsanangoratanga ndobva kwazoti rimwe gore mukadzi wavo vamunyimi wechitu ani vamunyimi mukadzi wavo wekutanga vakamunyenga ndakatetesa 2007 andachakupedza 2007 kumuna kutora chakaitika ndechekuti nyanga chitaura namai kuti pane vanomuvakidzana akarona pamwe kuchoka izvodaka zvavo rizini yakarora ainzi ari kudanana nemukadzi wavo ndingabatsira hera zvaida kutaura zvinobatsira panyika zvedu zvamutaura zvaitika kumashure nemukadzi asiri mai zvinogona kubatsira pakuti kudiya
nokura kuti ngapedza zvadaro akarohwa apo fichi aidanana munin'ina munin'ina wayo vakasiyana kunana baba tokoti zvakaita kudimwe zvadaro akarohwa kana vari kudu masvika kukura chokwadi ngaimaya kumashure gore murume wakariswa kuzimbiri dzaanyika mubasa kana vakakukurawo chokwadi ndoti kana vada karaochi chokwadi pakazoita mukadzi anga wechitatu aiva kwamagore nguvhirechitatu wakati vamudzi vakaripera kasingakanganisa vantu vakatonyayananisha zvinogona ngeripi bhizinesi ndiye mukadzi mwe chete inongari bhizinesi rekutengesa iwopo vanotenga kana usikandidoro iyoyo cherodoro munhu akadza redhero ndouba achishamaza taura ake pavo tikada kutarisa ini hamwe nangu pandakaita zvekunzwa handakambosiyaubye zvakaita chero pandakatosvika nechitatu vamubveya ati ndine chokwadi baka zvakanaka tinoturashungusa bhuku vachitaura tine urombo zvinowanika arikabatikana ende atozotobatikana kuti tiona tavaikusa inini ndoda kubatsira hangu panyaya yababa ndoda kuchibvunza baba kubvunza imi mandiri kuti uyu mukadzi mumizimu munobvera masangana naye imi mamai baba kuti munovaziva ini pandida kubvunza imi mamai chamunoziva vana baba kunze kwemhanza yavo nebhusuku nendebvu chii chiri mukati membe chavo chamakaonawo chichakukura dare richavo rivwe kuti ichi chishuwa havana kubvisa heni chii chamakaona vanaa handaizokwanisa kundipatsa kupenga baiza kwavasa bhireni dzavo vaitoramba kukumura kuti zvipfeko zvavo vaikumura kusvika munomba zimai muri muri vaindiridzima daiti asi kubo apa makaone chii kubva pavo uchita hembe vangu vakapfeka vaikumura kusvika munomba sikaina ndaizokwanisa kuzoona kuti makamira sei vaitizviziva kana chipfuva chavo munotikuona chipfuva chavo chichakamira sei chipfuva chavo kana vai vakapfeka hembe vanhu vaikumura hembe vakapfeka hembe ndikwanira muzwa kubvunza kuti pane zvamakaona here kuti pane vasukuzama kubati ndoda kukumbirai vanosukuzama sukuzai maoko mukutaura zvinobatsira dani kuti ndinge mberi kana muine mashoko vane mashoko anokwanisa kunurababa zvinodiwa nokuti vatori munyaya nezvakumbobvunza wofane muina wangu kuti muina wangu achiri mumba here kana hasi mumba abvunziro wakanaka zvinoita munhu achitaura kuitira vanonyora ndidivira kati zvatizoti mashoko amunotaura ndeindii pamusoro yemadai ini ndonzi mai mufuruza ndinobva kupixton ndikauya kudare vamama mangouya kuda munini nyaya aiwa panyaya yandinayo anzaari mubvunzo wamaya kwange muchiri nemunyori here nekuti ini ndine makore 40 ndakatarisa munini wangu indiri mukadzi wemukadzi kana ari kudare ndikuona sekuti
ndikuasipama hatikunyatonzwisisa zvari kuita nevangu vose pane dzimwe nyaya dzekuti unofatwa umbowo hwakadzikama munyika kana ndikadana nemunhu hatingauti ndinongomudza kuti kurira bhurugwa chitosvika uko ndorarwa nemunhu wandisingaoni ko ndikati kurarwa ndobvona ndichitata mukana ndouraiwa nekuti ndangoda munhu andisingaoni kana chaari saka zvaita yakoma kuti ndimanejidzinhu zvainge yachiramba iye anozaidzisa kuti mbamara zvaita ndiramezvamange zvainge yasingadi hameno vedare zvingaite kuti nene ndiri mumba nemurume wangu ndafunga kuti achifambi ndodaidza munhu wandisinganzwisira kuziva kumuti uya mumba mangu nababa vemumba mangu nyange vasipo zvavo but baba vemumba vanenge vachinzi varipo mubvunzo wakanaka mani vamwati chiripamwechotefunga nekuti inini ndogarawo kudhuze nekoko but hapane chimufambo zvekuti handitonyatsokuziva navo vanhu asi munhu anoratidza kuti chiri kuisakisa kuti ndiyo nedhauti ndifunge kuti kuda pane tre ndechekuti murume anoramba achigara nemukadzi iye akaita chifiro nekuti mubvunzo waamai ava unyatsojekesa pachena kuti inini handingasvitoti handiri kugara nemukadzi wangu kana risiri bhizinesi mai ava vangati vachitori kumba wangu ngatimbokubatsira nemugari ndakaita mambo 2013 tine munhu vakawanda vakabata mukadzi nechikomba chatobvuma vokumbirana sori vabereki varipo voti handichazviitoti imimi zvenyu hazvisati zvabata asi unoona tofungira mukadzi wanga kudana kuti ungonyarara kutaura vazhinji munofira mukadzi but zvina zvitoitika hakuna dunhu kana nzvimbo isina mamai anorapa variko vanhu zita iroro tori mubhaibheri rekuti fani zvaitotemwa nematongo kutani ndizvozvo jesu ndiye akazobvisa mutongo iwoyo unobona saka chihure chiriko ende chinotoitwa nevanhu vavo ndo zvavandoto uchiona vanhu vakaroorana kudai vachizochembedza panonzi zviuyo hazvidondani vana mai vanogona kundibatsira kana ukaroorwa nemurume zvaidzivirwa kare nevakuru vekare kuti mwana akaziva murume waziva ichitoendaiko ngachitoendaiko vaidzivirira nyaya yekuti asazokombei andowanzwa nekuti ukaroora mukadzi anenge achikombera ndopamunozonga mukadzi akuti inandidzokeri ndaichisosadza nemadoro anobona kunokwayo kunokundudya nenyama chaiyo nhindi yenyama amene vachibata kutaura anenge ane chinhu chekukombera nacho ukazvara mwana wako nhasi ukamupa poriji chinashuka kusvikira akura anotoijaira ndoporiji anenge aitoda akazongoti pfudzu mwakaenda pane zuva akanoravira neshuka akutosvipa yako azichatotaka kubhuya kune murume aitori nesystem iyoyo akazotobatwa kusvika mambo atozoona kuti zvakaitika ndekutanga ini nahangu zvesystem handingazvisiya ini ava ndikutotanga kuvaona pano nhasi padani saka kana kune system isitu muno mudari medu haimbo hazviapply asi pane umboka hwekuti mukadzi iwewe ingwenjumunu ukaona mukadzi achitokutsimbirira nyange dzingaanema aanenge atokutsimbirira andozvona ilerizo vakauya nemawitness avo vakadii vakavakunyura okay no problem because isa natinoti hatifariri kuti avabatwa nemhosva kana vasina andimazvona asi kana tichiona kuti iripo arivomaonera tetai tinopa mutongo tinotapa mutongo tovati baba takasununguka unoita hapi unemodare kuti ini mambo vakanditonga handina kugutsikana mambo vakanotibata zvakanaka munosununguka kuundawo kune rimwe dandonoona mangira taitawo isusu tanyanya kuresha papi
une wadi ndino pamusoro mambo ndandina kubvunzawo mashoko rataurwa namai urayai ndoda kuti ndakutokumbira kuti mundibatsire ndava shoko ravataura kudari kuti baba ava vakandimanikidza vaindipfimba vaiti vanondida ndichiramba vanondida chiramba kusvika ndazodii ndavada asi zvingaitawo here mukadzi wemunhu kora sezvatiri muno kana achiti azi eni murume ari panapa akatibuda panze apa akamanikidza ndokuda achavada futi uraranawo futi zvinoitawo here zvakanaka here uye toti ndimwe mambo andisandarizva kutanga kutozivandisandatoziva kuti mukadzi gamba akatotora mukadzi wacho kudai akatoenda naye mukadzi womwe mukadzi ane murume vane imba akazodzoka akuchema bodi mukadzi akazotogwa nekuti mukadzi akafana namai ako hatisize kuti ngavatifuura ende kuno zichida moyamba ikanechi murume avo ndiye akavata hatizivi vanhu vakuwanana zvakasiyana hatizivi kuti vakatorana kupi pamwe vakatorana panzvimbo yakanga ichinakidza ukati wadinodza sei vati ivo ndo vanoziva kuti vakatorana sei ende zvavanodanana ndo vanozvidi havo asi mukadzi akangonzi mukadzi womunhu chero akafamba akashama ivo vangoendapo chete vamafanirwa handi manzo zataura baba ndimi makakumbirana parugara bera hamusimiri ndiana akakumbirana kuti parugara bera ndaitoudzaamai kuti nditsimire ava ndimi makazona makafedzana nembeya ndi ndakavatsiura ndo pamaerezvi ndichitaure muri baba semunhu anga abvunza asi imimi ndimi watungamiriri waridzo wenzvimbo imimi semiri enzvimbo iyi muchiona maitire rudzi rwuru kuti vakadzi wenzvimbo ndo zvavanoita kutsvaga kuna varume kuti vatsvage dzimba nekuti chokwadi chiripo ndechekuti vakabusa shoko rokuti ndoda kutora mombe dzanyang'ana vakadzi wenzvimbo ipi kwatiri kwacho vangani vakadzi noti kana zvadai hasiri ega tongotaura iye mukadzi wenzvimbo ino ari kuparadzira kwakutoni kuti ndikunyange nevana vedu chaivo chaivo dzimba hadzichamiri nekuda kwekutaipi yerudzi ndakakunda baba chokwadi baba chokwadi pamberi pamwari handiri kuti chokwadi mai ava ndavazi chokwadi kwete mambo kwete mambo kwete ine mwana anondibukuda kuti kutaura mai ava handivazivi mai ava handina kubvira ndapanana navo handidanani navo uye handirari navo inakundoda kuti tipe mukana kunotsvaga mawitness kana muchida asi kana musingadi muchiti titaure totaura ine maonero andaita ndii asi deinyuwe asi ndikupai mukana kuti kana mune vanhu vamupfungwa kuti vanoda kuti vabatsirei makasunguka zviyanavo pamusoro nyeremo ndikanga ndakatarisa sekuona kwangu ndanosvika ndatozvibatanidza ndatoona baba vakachenjera kutaura asi kazhinji ujere havasi vese vane mhosvo varimo ndizvo ndokutarisa kana uku kana ndakatarisa futi zvese ndokusanganisa nokuti ndine zvanoda kubvunziwa mambo ndichakusvika handizivi kuna baba avo mune pfuma here baba yamuinayo kuti pfuma yenyu kazinga ng'ombe mota kana kuti chii kune mbudzi ngani mbudzi dzasara mbiri kunonetsana makudo zvimwe mazvimwe hakusina hangu dzakapera kuri kunonetsana makudo andikona sipfungwa mombe dziriko right ndataurira ipapo zvishuwa pemombe ndataura pemombe chokwazvo ndataurira pamombe mombe dziriko hadzisi dzangu
ndokuti kana sekubvunza kwaiti waiti wakachenjera maonero azo saka aramba mavhundiro vanopira chitonga saka mapindurano nayo ndapamataura ngombe ndabvuma kuti ndabvunza kuti mune pfuma yakati kuti dzingava ngombe kana mota ndatora zvinhu zvakanditi mukandingori nemudzi mombe ukazi une pfuma here haungarewi pfuma yemumwe yakauchidhiyangu iwe uchichengeta nokuti dzionorodza ndedzako dziona kuti kana kutengesa unogona kuita nekundedzako uchite vakawana ngombe ndakakuenda ipapa sori baba asina kudzvanyirai asi chokwadi ngataure chokwadi ndakwanaenda ndisandati makangwaririza makuva ndakuti makuva anandi ndakuenda panyaya pane pamwe patogona kubatirana izvo because hakuna munhu angangoripoti nyaya pasina unogona kunge isipo asi nokutora kuenodanza kuti anenge mune munhu wechecha paridza kunoparidza zvezvaangwarawo andizvo tabvunza izvi ndaitofungidzira kuti pamwe ava vane ruchiva pfuma yenyu kuti vekuoda saka vanochivei pamuri kana kusina chinhu pakuchiva mombe nyaya iwe kuti mambo vainzwa ndombowana kuenda kutaura kuti achafanira kutaura kwauchemi plus uri mwana panyaya vatori mai vako vanogona kunge vanhu saka zvinoitika vese makateeraona kana munefinya muda kudana ndine vanhu vanikusiwa kuti vakauya vanogona kutaura zvinoita kuti ndikunike munyaya yandikutomerwa namai avo kana musina muibveyo kupai mutombo kana ndakupai mutombo mukasafana nawo moendawo kune mamatara munoti munhu akaipa sei angandidaro monoonawo kuti ndokana ndatadza kunzwa zvinowanditi pamusoro mamo mashoko amuri kutaura ndiri kuwanzwa uye mashoko pane ndoda kupindura mashoko abva kutaura namurima yapo shona zvainoreva une mombe ngani iniziva kuti mombe ndiri kupindura zvataurona ndatodzoka ndinadzoka vanhu vari vachingori ndinakubvunzai mubvunza asi usingadi ukazwa nyaya yemombe isu pana hatitongevanwa nemombe ndakuda kuti kucheresera tonga munhu asina kana chuno ane patapata tokuudza kuti tikuda chakati chausini unofanira kutechita kana takutakuudza atimapona iko ndochikudiwa chikuindira necompensation yechi yemhosva yako saka isu ndekuti unokudza nemombe hamuna munekadzi hatitonge vapfumi chete vaese vasina chinhu kana uine mhosva chero nemhosva aiwa isu nemombe dzenyu hatina pamotogara ndikazi zita rokuti nyanga ndondaiza pane vaindifonera fundisi mazuva vaiuya vaunza vanhu vaizotisakurira kuzumba mwazvo zvakauya musenonge tamboita hedhoni neumwe komwazha aini manei ndikamutonga nandidzati hadikwana mwari vaviri mwari wangu arubei ndikati akana ndazouya ikoko vozondibvunza ezvino ndiri pano ndoka ndiri kutonga nditi pandakasiyiwa namwari kana taikuondokoita zotaurawo mashoko ako handizi kuti unosangana nekuwanda wakaita vanhu penyu zviya zvinoenda divi rimwe handinotoda vanozviziva tinomuoitaurira ndombo akaenda kumakoti niyachisi aimanichisi advasedrokitwe pakazodzamana pauya vatungamiriri vemuchechi kwenyu tikagara pasi mazuva ayo taitira bwenzi tikawirirana vakanditi
mambo vanhu vekuchechi kwedu vachapota vachiuya vachikubatsira chibasa zvitosungirwa nevakuru vechechi batsiranai nechi ndopandakazivira zita rekuinyanga but munhu wacho handimuzivi kuti aita zvekufona akatozoshaika achindotumira vanhu kwaiuye vanhu zvichivanedzimota pfiwa yavo zvese mapadza avo yavorovarova saka zita ro ndopandakadiya ndopanandakadi ndinokumbira mambo kutaurawo kana zvichitendera nganyataurai vauseni ndinorikota ndona pane murume apupura andiwitinisa anga asina kupedza kutsanangura kusvika tazosvika kunouko mashoko akanga achikurukura nemurume nezvaakatsanangurira anonyemba munhu angaravo ane nhema kuti dzekutanga ane nhema dzemhando yepamusoro uya angaravo angagerapo ya mukanya iwe kwete kuti dzekutamba asi chokwadi mambo akugadzira mmoza vanhu vanozogadzira iye munapamba ane nhema kuti dzekutamba na asi pamusoro mambo chokwadi inini ndikuda kurwa chokwadi sezvachiri mai ava vanonyepa handidanani navo handina kurara ndochokwadi chavo asi murikuonaochigara nekugara bea kwavakaita handidanani navo handina kurara navo uku chokwadi pamberi pamwari ini mwari anondipukurira imi mungaita zvenyu muchiti ndine mhosva asi mwari anoziva kuti handina mhosva navo saka mwari iye achaudzaani izvi tiri murume yaro achataura anotitaurira nenzira iyi amai handina anongationa nyama tipanyama kezvibaba mukatisa kuna mwari tisitutatatazima wozimindura mwari kwezinenodii tomirira here minduro iyoyo kuti tizoti nyaya ititauri topaita sei panoda maprofita here ndataura mambo ngati maprofiti kana vachiwazi handidanani namai awe handidanani nawo ungumabvuma zvenyu kuti nokuti ataurawo takarara neni inini ndisina kurara nawo mai handidanani nawo mai vanyangani mambo vataura zvinhu zvakanaka munoziva ka muri munhu mukuru watinofunga kuti kana munhu achitaura nemi munobata kuti mambo vari kuti chii vari kuti pavasvika iye zvino mune vanhu vamunofunga here kuti vangauye kuzokununurai munyaya iyi sekuverenga nhamba kwamaa muchiita kuti ningi kana pasina taurirai mambo kuti mambo zvekuti mawitness ichi hapana handiti kana pasina hapana mambo vopedza dare baba zoonai navafaka zvenyu musokuti tonzwa futi nyaya asi kana kusina ndavagadzirira tokudzai pamakaresva papa panoda kuti mudai ndakapripe handinambouyatiza kuti kune matari because ndaifunga tikadovhara ndichokwadi ma handinambokurongerayo ini sekunonafunga kuti makarongera ndanditorizvambira pane dare makona manzvise because tati kumusangano wechiefs council vangavane mazvimambo tati kuharare mambebese matosi kati dare redu ratinoita pagora tichionesana zvii zvatikabudirira zvii zvatitingakumbira kuti hurumende iche kuminista ndakabva tine gomureri takabva kuni patakachita uine justice tine zvinhu vaitionisawo isu edu zvimwe zvatagara chizviita pano ndosaka kuti wachiri mune kodzero baba tikakanganisa kuzokurongai munodiwobhadhara nepamusoro pamusoro emambo tiri wagare muno munzvimbo yenyu ataa zvino zvatinogona kuita uye inini handina mashoko anopfuurira pakunze kuchokwadi chandataura munga ndikagona kuudza dzimwe witness mapupura muchiti mukadzi ndiye muridzi wechi ndiye anoziva nyaya saka hai kana dai ndikatora siru
anongotaura sei nhema dzake dzaanongotaura munongodziti chokwadi saka hazvina zvimwe inzwai imi makupomera mambo nyaya isipo n'anga mukadzi hachisi chinhu chinorambidzwa kutaurwa pakukurukura ka but kana munhu une witness dzako dzinokuwitnessa seimwe yamamauya nayo anogona kutoramba ye mukadzi but tozona kuti mene mukadzi wese muri kuramba but zvakadii mukubana ri baba zvino kana akabvuma mukadzi pane mawitness akadedzwa muri mumba munhu vakauya vakakwanai muri matora iri mawitness mawitness makaonei makadedzwa chinotsanangurai tikadedzwa tikada tikaona chino nechino havachireko mzore mango chokwadi takadaidzwa nonzi tafazwa rore ndakadaidzwa dziri 11 saka ndakaita nekuti pandinogara pana chinhambiro chakati ndakasvika zvichokwadi dzakumapasti masiko yanga yapinda zvona 11 ndasvikawo past 11 ndakasvika vanhu vamwe vanga vadaidzwa vanga vatori nechikasi saka ndakasvika vatogara pasi vanyangani vanga ndasvika kundiona vanyangani varimo pakudedzwa kwanga takaitawo nyaya yakakurukurwa sekuti chokwadi vaonekwa vanhu vakabvuma kuti chokwadi ndakauya ichokwadi mumwe wacho amusoraida vane vanhu vasari chokwadi ndakadedzwa ndakafonerwa ana vamudiki kumateni zvikanzi neguru baba vari kweri kutaura mumama ndikati havapo ndindiripo zvikanzi imi matichisvika ikono vandasvika kumba kwavo vangu ndinogona kufamba here mega kana kuti ndova ndikutambira ndikati aiwa ndisvika vandasimuka vandadi vandaenda ndichibva ndasvika ndana kubva avo ndiguku vangu vaita kuti varipo kumba vari mumba mabamiri vagara pasi nevamwe vanga vaidare vamwe vanga varipo vanga vatanga kudedzwa saka kuti vatangotanga kudiscasa nyaya yacho iwo musi wacho wakati zvii vakangokugadzisana kwamaida kuti vanhu kuti pasave nebubuta bamudiki vakataura kuti ndachi kana wabvuma nyaya yako ndibatsirewo nekundibatsirane kana undipawo mombe dzandakaroora mukadzi saka bamudiki kuti mukoma vakati aiwa tichagadzirisa saka chagadzisa sei waiti vamwe ndichatsvaga mari saka hanzi mari wanga wanzi 600 vakandichaitsva maita basa mari munonzana saka mune vamwe vakanga varipo panyaya iyi vakadaidzwa semadaidziro kuti kune mai vari panze asi ndiona kuti munhu akakura achinamata zvokunamata zvino waakunochembera wapatidze nekufa waakuedzuka ukunanhauranguriro yavo uchiva iwe ucheti kwavanza kuti ndiri muranguriro wangu waetuka pasina kana vhiki mwari abva kutorwa wakashandirei makore ese yauchinaa wozoetuka mazuva ekupedzisira zvinanga zvino but satani ane simba mukaita sazvizvaiti vanajobu vachiedzwa ini jesu chayavangonyingwa kana uye sanura matombo ayati chii uye jesu atomboedzwa nosikana vachiuya mawiro amwe avaita but semunhu wamwari ainga di unokona vanhu vava vanoedza tonomutombo ende vane zvipo asi zvakaoma kutaura chokwadi vatataura kuti zvakaoma kuti munhu anorarama
angada kurarama kana kuwana pfuma nenzira iyoyo pamombe dzataura kuti mombe zveshuwa inini hapana ndada kuti ndakandirindekera asi mami nevamwe angarisaidira tangarisaidi 2 ini ndirindega vamwe vari kusaidi 1 saka ndandisina ndakangovhuma nekuti wakatoda kuti utipe mari ini ndimambo kuti tatsira ndaona kunyorwa kukadaro dai munhu aifanira kutsamwa zvikuru saka makatyei pane pisi yakadapa pane nyaro mhando pamusoro vaitobatwa achida kutora demo namai mumwari wacho pandataurira sorry ndona kuti kungoti problem yamuna mudhara akamirira kuti vanhu vauye kuti vaona vanobata ida defense yenyu muita muchinyepera akati kutora achiri ega asiwo pamutauri baba nainokuroka nyange dai muchiti baba moti gogo munzwa amai vakuchicho muikwechi feeling yenyu munozwa seitei manga makaisa zviuri naitei chokwadi chiripo ba ndofunga ndambopapindura munhu ukati gogo boy makadi kutobuda pamusoro mambo ndapatsanangura mambo ichokwadi ndichipinda mumba vakaisa chihuri ndakambomira ndikati hindawa kuyakabvapi ndapatsanangura chaive chekiyere choche chihuri chisimbi chinopfekerwa makadi kusodora mubvimbude panya uyakabva asvika achivhura ndo pamusoro emambo akanoka ava ndokubva avhura akavhunza ndi inini ndakati kune uyu kuna amai inini ndakati ndochi ndakati ndochi takamira uyu apinda ndichipinda ndati kuti ndichipinda waisa chihuri ndochi uyu akabva ndikati ko ndokudii ndichibva ndadzokorera kupinda kutaura futi arimo mainini ndokuti garai pasi mutaurira muchibvunza zvechihuri murumba vati garai pasi mambo hatina kuita chihuri ndikudzokera mashoko chihuri akakuya tinokutambira mindare redu pane zvibunzi inogona kubatsira kudare redu tine nyaya iri pakati pevanhu vamukirana taida kutidza kuti maziviro enyu pamanezi tibvoo kuti panyaya yemunozivawo zvipo pamusoro penyaya pamusoro chokwadi ndakafonerwa maatoaziraviramo chipo sapo ichokwadi ndakadaidzwa nemuzukuru wauna waurayai afona mbuya svikai kuno wakanaka here zvikanzi svikai taenda kuyo kuine murume wangu vamwe tachingofunga kuti pamwe hanenge zvaaitana nemadzimai tichisvika pakona yemba tikanzi vovhoisira mubvangeri ririmo tikati asakona natidedze sima next door tese kuti tivagadzirisi tobva tapinda tichipinda laurai vakatirondedzera vakati ndakudaidza uya mbuya nasekuru nyaya imono ndekuti ndabata murume ari mubvangeri muno chirudzii anzai ndangona ukadhunda uyawo zhinji ari kuti anga achifona zvachida kufonera inini asi azodairwa nemudzimai ndikuya kwaita munhu ndangeri mamuri muno zvoshuwa zvanzi uona ndimunhu asi ndandauya pagomo kuti ndida kufona nenyaya dzekupa pasi tine mwana wavaigadzirisa wavakanga ndakaida kuwanika saka zvokuzoti ndizoziva kuti vakafonerana vachinzi uyai
Atikuti mavepo muripo kani masvika maona ivo vakati kudii mudaudza mukuvayanganisa vanhu havane zvavari kutaura ava vakatiwo kudii ava vakati weni ndangofona ndichikufonera imba basa ndobva ndatairwa namainini mainini ndobva vati handisi kukunzwa imba ngurusvika ikumi ndobva ava vazoudzana kuti munofamba sei kuti vakabva vaenda nokuti vanzi handisi kukunzwa vakabva vaenda kumba kweaa ndokunosvikawo ndokunoka ndokupinda mumba simba tadaidzwa sekudaro mudokurondedzera kwavakaita simba tabvunza komubva ngeri mamuchidei nguva ino munomu vakati ini ndachitaura nabasamo ndezvandaida kubvunza ndakuziva kuti nhamba dzichadairwa nani nemukadzi vatangotaura tauro basamo vakati manje inini hamunomba mangu indiye ndatoti ndabata munhu wangu muno maida kutaura maida kubvunza chii muvakidzani wangu mazotaurirana papo mamurimi wemhari makazobuda nere kuti chii semusha madanwa vanhu vari kupanana mhosva vakurai vakazoti misinzi ndakuonai muri munomu ndoda kuti mundipe munhu 3 angirakati 3 handidzikwanisi andikwanisa ngani unge vati 2 vakazowirirana pa2 ndinotenda mai maita basa saka baba ndichino vamwe vamuda kuti vave vafakazi changamire pamusoro nemataurire maita ndavanzwa still unembo wanga achitaurangwa zvendati chitokugadheni ndezvimwe chete wanongotsanangura zvimwe chete kuti uyu wakataura tiri kugadheni kuti baba vandakwa vamwe munoda kuti vakuitisei vanofunga kuti vangaita nyaya ite seisi variko vanopa umbohwo hwekupa mai avo variko uchibatsira imi umbohwo zvikubatsira imi uhongu ende kandakatarisa zvimwe zvinoitika kava osinotarisa good sides hapana patotarisa patakatarisa hatiriri divi rimwe osikuna munhu akangwarisa mundaramo gona kuvhundutsika muri kubvisa mombe 2 manzari mavhundutsiko maonekwa muri mumba misinzoti nekupinda avarimo iyo vasina woya nehweseri osa zvinoitika futi unoziva baba ndinotaura chokwadi kuna vamwe varume takangwarisa nekuda kwekuparadzana kana nokuda kuzi dare rekwangezi unoda kupinda pachokwadi hatitarisi kuti tikutarisa pari kuti kuno kumwe utsotsi unobuda kumwe manzwa hani muri mamati muri mufundi amati ndani vanogona vakavhundutsirwa kuti svika futi mini mimtitsvagaise zvataura mama yes anditi vati pane vamwe vati tikawana vamwe 2 futi kana 1 zvikakukuwadzai baba makwai anditi because kakuna vamwe varume zvichiva matsotsi togona kukotsira panapa padare vatiri matsotsi kumba yekuda zvimwe zvinosiriso zvakatarisa eji mwana mudiki pamwe matare mwana mudikisa hatiri kushandisana zvimwe zvinhu zvisizvo tinotaura dare redu dare rakasunga that's why mabva kare vachikubvunzana mawitness zvaakaipira ndisaka tivunza anogona kutaura zvekutosimbisa umbo anoona kuti mai vakumbira kutaura vatondotobuda chimwe chinhu chinotoradza ndonhanganyaya mai vataura kuti baba vakomblena nokugara beya kwava vachiva mugara zvoga izvozvo zvatotiradza kuti baba ava vakatochiva mai ava pamugara baba ava vakatoudza kuti mai kuti mai ava bera vandirova naro vaya kundikazi vatsiurei asi mamboka dai baba vasina kuudza mudzimai wavo maiudza mudzimai ane kuti tsiurai apa tinopaona imimi maiudza mudzimai wenyu kuti bhozi muri munhu wechitendero handiti muchitendero munonzi vanhu ngatitsoke marokwe marefu kuti mamini ndizvo saka imimi maiudza ndimakaudziwa mama
Mukusapota muri mwenye, ndiye muri mwenye. Mukumba. Makanowakuudzira. Handina kuwaudza asi ndakangwabva noti chirega kuwapa mukaka wacho ndozvandakagona kuti chirega kuwapa mukaka wacho kana zvizvo zvavo vanogona kuchiva mambo hadzivarume regai kuwapa mukaka mambo vanga vapedza nyaya. Mubvunzo wamambo uri kuti mune vamwe here vamunofunga nokuti nyaya iyi ndo yatatanga nayo nanhasi ndo yatichinayo. Mambo pavasvika toda kuti tisvike pamapeto nenyaya iyi. Vari kuti muchine vamwe here kana pasina taurai kuti hapana mambo vaite basa ravo. Kana variko vanhu ava mambo vaita basa ravo. ndakasainibwa neministro zvacho pemachamunonapo zvinofamba ichi nechicho ndikuvasimba kuti kana ndaona kuti vabarakangazva ndotema zvika zvinoita kuti tisunungure vanenge vachichema kuti mukaachichema so munoona kwataida kuita zvandakifunga pa kuti kana muri munhu kurusira muri kuti naana vadotiwatiwa adzimai vari pano mwana ari maipemunhu anoti mama kunda ndichikumbira kuti panyangwe semunhu asati amboita nyaya yakadaro ndirerusimwewo pachii nezvisati akana musikani ndoita ndichatovhunza iye kuti wakaitwa zvikuona sei akataura kuti musingaiti toti amapukana tobvunza akatadzira kuti uda kugara chii mweya wodi usununguke asi ndoungeimwe tida kutinde kustage iyoyo asika musikani ndiri mutombero wangu but handikazoti kana uyu ane zvaataura ndoti wataura izvizvo munobona ndomutsiura chiri kana ataura zvakawandisa azvizvishoma ndo zvaari kuona zvikwikirana nokutadzirwa kwayo nokudai kuti tisvike pastage pamusoro imambo pana ndichikumbira pane murume anga tichitsanangura pemati zvaakazokurukura nemurume uyu achitibatsirawo inini sewatiri wavakidzana haana kuzotsanangura zvaangachida kutsanangura achitaurawo nemurume waamaya ndeupe uyo ndeupe ati patati pamaona amadedzana paya zvii zvamangazotaurirana ndopamubuda pane zvaakazozvimwe zvastatement zvimwe zvawakazotsanangura zvasiyana nezvambotsanangura zvaasina kudini kutaura sorry mama abuda ari pano abuda nje chapo ani sokoma vadwangu one side vaya vanoipa maonzo wapfakadzo vakova kuti kuti kwai kuna vanhu vanoteya mukati mushonga ukadzika famina zvoga izvozvo zvatotiradza zvaaka havana justice saka mune izvozvo muri wacho pamatore acho amudodaiwa zvinoreva kuti asati kuda ndikuuyawo maunzo umbowo zvaataura zvakataura zviya zvakafanira kuti amuna vanhu nekuti uyo wataura zvakaitika chaizvo namai avo zvawakatsanangura achitsanangurira vanhu kuti nyangani toda kumukwadzisa atanga asipo right wakanga anga aripo ataunda andirikona baba vaye vataura vachizvo zvanzi vanyangani kuda kukusvaura imombe dzenyandisi asi vasika vakudzana mambo vakati handida kuti vati vanyanga ndafura pamwe ndiri kurehwa iye akatofunga kuti ndiye ari kuti ari pano akanga aripo ari pano ari pano nekuti mambo wabvunza kuti makazovakudza pasina mbangira hapana chinooneka isusu tinopa kuna mwari chete tinopa kuna mwari wamaparoaaaoneta inga tinongodziswa vanhu vanobuwa nguva imambo yazvinyararai muningimi mashoko akataura namaya ndimere makaanzwa kana pane makamutai ini ndaimana
kwete ndoga makanzo ko uyo munhu wamuri kuti akakuudzai kuti ndo zvaazvitaura mukafunga kuti pamwe ndini ndakavapa muriwo angawo uyo munina akanga akundikoshena kuti vamukoma amai ava musava ise pabiseandirikuzikira mashoko akati asi nini kuvanhu vandakadii kwete ndoga kuti azviro matauapakutanga azvamutare zvekuti ndakava taita kuti ndibvunzei kuti ko makazofungirwa kuti ndimi sei ipo paitaura zvavanyaka ai hapana ipapo hapana kutaura zita remunhu zita remunhu uranyang'ana rakazotaurwa vadzoka vakuriseta for the second time unyang'ana abatwa wamwe musi amai amboramba nyango ikaplay ini ndataura kuti mama ndataura kuti pekutanga nyaya ichitaurwa handina kuziva kuti haina kutaurwa zita rechi remunhu pekutanga ndakatofunga kuti ndini handiriga pechi 2 nyang'ani yaita sei yabatwa manje nyang'ani ndo pakazonzi munhu uyu aitaurwa uya ndinyang'ani inini patakataurirwa ipapo pekutanga ini ndakangoidismisa ndikangoti ndaindati avanzwa manzwa here kuti pakataurwa pekutanga pavasina zita zvokuti avakatombozviakizwa vakati asi ndini vakomai ava ndozvandataura pekutanga ndozvandataura changamiri azvairamba kudaro nekuti uyu ane munhu wake waanga akamba saka haimbochicha asi ndochokwadi unoko mako usina bhora here mako usina bhora here bhora takambotamba changamiri omaka muna zina bhora omaka here muna zina bhora naikamba urikusiya munhu ane bhora umako amenoti ndayakurati namba zvinakazviro kusiya bhora unosvika inenge yakarati asi makamama baba ndakuudzai zvaitika tete mune dambudziko rekuti amuteereri kuti vanhu vamuti ndiri kuti muedzo wakakuinga ukatadza kuutumba amsori chaka mwe kwese uku inini handoni pandiri kupokana napo kwekuti ndakarara namai ndandipokana napo ndopandipokana napo kuti ndakarara namai munhu wacho ndo ari kuti ndozvatikuti isu pano tikaona sekuti mune mhosva tikakupai mhosva inogona kusunguka futi ndawo kune rimwe dare kuti ndikapiwa mhosva isiri yako ani mapona baba kana tikakubatai nemhosva yekuchiza kuti hamuna sungukai kuinda kune rimwe dare munoti aiwa mangwana kundibata zvakanaka ikodzero yenyu pamusoro mambo ndinongokumbira kwamuri maererano nemaonero maita nyaya ndinoona kuti kasununguka kutaura zvamunodi zvamunoona nekuti still mawitness acho matauro atamuri mundo zvaunonge wanongotaura nemunemu still ndinongoramba ndine futi saka zvakafanana nekuti mukanyi vari kuti pakazobuda zita renyu nekuti nyangani tikaandatorwa makamatoparamura asi pakambotaurwa pasina zita vakatombofungira kuti ndivo because vava pamai amuri vasina kushandira vati asi sorry mambo pamusoro mambo asi paataura pakutanga kuti August fodya ichidzikwa vachironga kusina chati chaitika kuroti vanhu vakaronga nemurume wavo zvinhumba mambo kubva August kuronga kuti tichada kuti toda kuti titore mombe dzanyangani uye sekundadambobvunza imi mati vagarisani venyu magara navo kwenguva refu mutikurudzana muchidii vamwe vane ruzivo rekuti mombe dzamunadzo imimi hadzisi dzenyu bhozi mati mombe dzamunadzo hadzisi dzenyu vanoziva vangadzichiva kuti anoda kutorwa mombe
havana kunge waziva kuti waingoti ndedzangu wangu asingazi kuti adzidza pfungwa yavo vane pfungwa yekundifenda munhu kama musaita haidi mombe toda kufunda uyu naimbai avari kundifenda mombe ndo nyaya vafambira vane munhu avakambotorwa mombe ndizvo kwete kumombe muri kudzitaurei kuti ada kutora pfuma yangu kuti ataurira musha ataura mombe ndofunga kana nyaya wani zuva rose tinokanganisira kumii inofanira kusvika painopera ndiri kutsokoudza futi muchine ufakazi here hwamuri kuda hamunofunga kuti mungabatsire kuti mukunyuke munyaya yamuri kupomegwa nababa yemukadzi wavo arara kana kuti tosvika pakupanana mutombo chero usiri kufadzai mungoenda makatakura chitoro chiza kuti ndine mutoro kana kuti ndatiliwa ndaonekwa ndisina musha unozi kutongo hakusukwani pamusha chete ungona toishaika mamusvika nguva yemboonana tinoonana kuti angubone ndakukudaira vange mundirekera zvangotava zviripo zvacho handisi kuitisa kuti murume wangu akazviita kana asina ndo zvapo ndakutondoti ndo magariro acho ndo magariro aripo ndinotanga kubva tichigara tese nevakidzani wangu ndakati vandicherera gomba rakaoma hazvina mhosva chingo iye ngachitaura zvanodii ndini kana ndikudai ngachitaure zvaari kufunga ndizvo handisi kumurambira tingaswera takangogara tichingogara chinongotinotienda angu ngaataure zvaanoda mhopo nemukadzi wake ndii ndakudaira mukadzi wake ngaataure zvaanoda zoitwa urayai okay iwewe zvii zvauri kufunga kuti zvakatemejeka muupenyu hwako neuda kwakaita baba katina wakaita ndanofunga kuti varikombanzitawo so utaura dare rese chidzo mambo kutaura kunenge kuchiitika mukufamba nemukugara tiri kunenge kuchisvika munzeve saka indaingokumbira kuti iye mese mafamambo mungopa mutombo wenyu sikuzivawo kwamunodii kwamunoita nezvamunaimataura munhu wakagouda munhu nyai baba pane zvamakambe mawirirana munoda kuendera mberi here ndotota mutongo here zvaakataura akasununguka murumba kana kuti tororowa chigwevo chedu isu chatachaira kuti pamusoro yemama pamutongo wacho iwoyo hongu pamombe pa$600 akanyorerwa napasi namakanyorana zvakati waka wakato vakataura saka ndowe muda kubhadhara ndinochemawo futi ipopo dzawanda isi kuno kui5 kunotoda mumwe 5 nemaya saka tatofunga kuti zvoyo zviri nani nomira semunhu wechechi tikurespekta vana muno vana vakura tidachifunga kuti mukada mutongo wedu inote 5 newai pendandichirevera saka mukatomentena wenyu makawirirana unosungura kuti andaifunga zvakanaka mukati dzidzike kubva pa2 isi titoda 5 amenonaimambotimakuira pazviroyo pakataura munhu baba vato ndingadzidzike isusu pane pamaya pamatigarisa pano mutemo mudunhu mangu munokatora mukadzi womunhu imwe mishanu newai uchenura dunhu ramune masvibisa
mapolo ndapanza nini tinoda kuenda nezviri kudiwa nemufi anoti nemufi nemutadzi ndozoenda mapolo ongo saka mukuti ndozvandataura mumbo kuti tingangosvika tingotenderera panyaya toenda ipapo toenda pane zvakataurwa here neuyu ivo ngataura zvakudai ongo pane zvakataura ndinongoshingirira idzobhiri dzacho saka mubvunzo wangu weuno mumbedzi mubvedzari inini pandakataura ne3 saka ndataura 3 nekuchema chema kwangu kunyika kwaaita ndikamuona kuti sevanhu takagarisana vachibvisa 2 hake tomborarama takadaro saka naizvozvo iye vakafamba vachitaura kuti vachadziwana chichi vachironga matare avala iroo makatonga makanganisa mutongani pacheni ozi mangwana zvino zvinetsa unoona mukaona maita nyaya inechekuta nenyaya dzakadii mutongani pacheni munouya izvozvo zvanakira kuti vanhu vakuziva kuti mufundisi vari kuita zvinhu zviviri vari kunamata mwari kunamamatira akadziro zvabudisa chakaita baba mukomana mupenyu mbembiri tinoda kubaireni tikuti ngezvarini nekuti isusu hatiti tichina mateksi tinoda teksi redu nekuti mondizera totodziona idzo asi kana mukasazounza kuti tinorikadarika tinozopiwa simba nemutemo wenyika kuti tiuye tizotora zvatisingazotoenderana nekutongova takakupata tikwanise kutipirawo asi mukazoona vanhu vaita zvokuuya zvine zvaane tumari tunochajiwa tumameseji kufamba kwavaita pane mari inochajiwa mekilomita zvine zvomene zvakadii zvine zvakuita kuti zvikuita navanhu vaafrica nechi ende mukaona munhu woita zvokuuya kuzotora nechi ambuzara tora kana mombe homwe kana mombe yedaka asi mukazviita mukasununguka murini munoita zvinhu zvakati pamusoro emambo nditaura zvomuti vamuta kuti muri pamwe mombe dzirimo ndedzamai wangu mai wangu wakashaya saka inini ndini mwana muduku saka ana sekuru akati iwewe wosarawo nemombe dzipi idzi saka ndichada kupira kuti ana sekuru ndo zvakaitika iye wozotsvaga wozopa ana sekuru asi zvipfuure asi tozoti magariro edu asi tinoshamire zvakanaka hana umbonaka ekudai hana umbonaka magariro akada kutena zvakaoma andi mukadzi mukuzoya kana kuti mukadzi chifeve wezvimayava mukadzi wemunhu aubhati vane zita ravo mukadzi anenge achiita zvaanoita achiurika matichoki anenge achiwabika ndozvakafana maya asi munhu akanaka but nezvekubamana avo nemawo asi vanhu mazvizi chero akagara biya rakaita semusara togwe mwoyo munhu akadaro mai ava muvatozvoona vaida kuvavhoita zvichiri kuva ndivava vakazviona vakatisenyama satani vakapindira kagatora baba tivadhunga mugomo vakapinda mugomo maaifanira kuti vaitona mari avo mumbanyemu nditaura ngekupedzisira hangu pane nyayo zvandandida hatingopedza iye kuti mombe dziri kuwanikwa rini ndinoda kupiwa hongu wakanamuka ndipo 2 months ndiite tsvaga mari yacho usaziva mataura zvinhu zviviri ndini futi magoti ndana mai ndine masvikiro ndinoitawo uno mwedzi tisangoutanga
saka nokuti ndisepera kwake uyu chaniwadzidzisa anengatove nemari pamusoro yemambo sekutaura kwenda ndakamboita naurayai ndinogona kutsvaga mari ndanga ndataura zvikonzero zvandaitira izvozvo amai pautaura kuti 2 months unoona kuti zvandi ndasekuti tine vana vechikoro vana vari kusekenda vari 2 vana ava pa2 months ndinoona kuti panenge pakanditi batei nekuti vana kuti vazorovha vechikoro asati chikoro futi havaiti zvakanaka. Ndachikumbira kuti kumbira zikasvika kwana kuti pa3 months zvadzo vanenge tichaga mutemo chao hautosviki kwese kana pa2 hausviki sikakungangumakusa 3 hazvichazoita kuti zvinhu zvinoda kutoti zvichapisa zvichabhena kudaizvo dai matomborodhisa imo mumbe 1 izvizvi zvichapisa kudai imwe yacho ndoimozobhatana kumberi zvinofanira kusaunda munhu akaenda kudaro zvisho ilipo chibayiro ndozvatinatakuta zvibayiro chii chinokubatai taumana 5 minutes ndokuchivadoza kudhura kudai ilimafoni kana zvakadaro hatogona kudzoka padzatova namai 2 months ndinoitirawo kuti nechimiro chatinacho mumba munenge musina kumira zvakanaka nevanawo saka motoka nepatomaningidza pa2 months ipoka December kutsvagai mombe 1 kuzotoda hwaiga makozido ndearini soda hwai mvura yakuda kunaya masvipisa dunhu sauda kupinda mumwezi mvura vasviti why neze sezvipfuyo zvimbavai handina kuchengeta hwai asi kutsvaga ndinoti taga time manje so ndakuchita patime sakatomboisira zvese patuma misuwo zvei zvakakwana mamambo reo akamambo mukati mombe December mugisa mombe 1 saka kuti ndio kutsvaga mari yemombe 1 kudhodha kwandiri kuti ndinenge chifunga mawabatire mari ndosaka ndikuona ndichida izvo ndinitsvaga zvitaura richibata zvinomari ndinoibata sei nokuti kutira kuti ndisazoti madhensity apanga chiudzayawo madhensity toitira kuti vagoziva kana makundikana choti makonzi ndichine zvemo ndine zvomubvunzo tomboti nekuti chokwadi upenyu mari kunetsa inotsvakwa toti ndaona kuti pane zvandidi ndouya ndotaura kuti ndauya apa kana kuti zvisazoite sekuti ndaigona toiwana tumanzina kupana ndouya December chapeba kuishai ukaiwana nguva isina kupana mugona kuya zvinoti asi mukaishaiwa zvakaipa dzoti yacho inopana mwari anotipa aiwa chokwadi azivo vana utanyama vachoitisa vanobatsira anova vana vachikoro zenu ane vana vari kuenda kuchikoro makagati mhosva inotoenda pamurwa mhosva inoita pamurwa munokonanga mune vana vechikoro wototongwa tenezi kutosii wotoenda dare rinorerutsa patenezi vachipika acho vai but havazokushaya kuti mhosva hachose kunakunanga
tarerutsa baba namazogara hatisatomboita utsvenyu hwakafana nehu pakutonga vanoita baba vaya vanamata sei ngatora retiniyutumachi saina vamutue mbosainai ibozotaura pandachiko papadikiriwa pandanongotaura vamunoita manje munoziva kutaura kana mune zvichemo aizvizi zvokubhadhara ndandapedza zvako akutapedza kuti hongu chokwadi mutongo ndaunzwa asi handina chokwadi ipo pamusoro chokwadi handina kuzwawo makomendawo dzimaiwe mumwe asi